How are you? God bless you. Love you too much. Chachama, long time. How are you? Yes, I should say, when Nazareth, Ruby Zirudi, yeah, my child, yes, my child, come cheer, let me say. Hello, thank you, Rice, how are you? Guys, maskara say mamuka say maneru sanimonani dumelani njani bonjo how are you guys? Kumati manenika murisei say ko guys and kuona imese guys, I cannot call you by names, all of you guys. Majimumba, my sister Masquera say I love you all guys, and thank you for tuning in. Thank you for being here. At least you get to learn something. And tika was correct opambela apa kana dabu zikora kana rawira mauri kana zvinhu zvausinombosangana zvomukati meupenyu unobva wangodzidza. Handitika guys, nyaya ichiuya pano murega kujaja naika murega kujaja handiti tongoteererawo nyaya tichinzwa asi sandadedza guest wedu ranhasi guys. I saw a lot of people vanotambira panapa vasingadi kushota malives vana letu havasati vavepo kupenyu. Can you please take them? Vana Hidha Marway havasati vavepo, vana Tatinda Molinox havapo, Natasha Stole avasati vauya. Please, can you please invite them? Can you please take them vauye zvokuzanzisimeli nareti aiwa veduwe munenge makundomesera tichimirira kuti vamwe vategwe. Dedzai vamunoziva madiaries edu pano auye vasazoti kwai Mashia Brooks ndeipi. Thank you. Tizozotanga panyuwani toda kungotangirana pamwe chete. Douglas hanzvadzi chabvuta maswera seiko hanzvadzi yangu sekuru aruma maswera sei. Toda kuti tange tambo pafeedback mbijana tichimirira vamwe vachiuya. Mesimo ikwana right hanzi vamupurisa maswera sei. Maimumu ndaswera ini maswera seiko. Thank you Maimumu. Rebecca Badza thank you. Muningira thank you. Toda kumbofano pa feedback guys nenyaya yevana vekuhopli muchidedza vamwe itai muchitega vamwe guys nichikupa feedback nenyaya yezvinhu zvazvichiitika in the past days right. Ndasendegwa message vana vekuhopli vaya vasikana vaviri vawana nzvimbo yechikoro handitika unfortunately havasati vatanga kuenda kumabirthday because mainini vanofanwa kuenda navo kumabirthday vanga vachirwara saka vana kwanisa kuti vaende kumabirth certificate asi vachaenda kumabirthday. Asi nzvimbo sofa yawanikwa zvayo mabirthday achimirira kugadziriswa handitika vafanonzi vakwanisa kupinda avo pachikoro vadzidze vana vasikana vaya vaviri Priti nemunin'ina wake. Saka panzvimbo yechikoro pavawana nzvimbo yechikoro apa hanzi each mwana anoda $58 per term. $58 US dollars ndo pemwana per kid ndo mari iri kudiwa pachikoro pawana nzvimbo. Saka tine vana 2, that means tikuda $116 US dollars kuti vana vese vari 2 havaende kuchikoro. So to those vaya vakanga vachiti simeli pari kudiwa mari ndi vana va-school fees mari ndichiti aiwa imbomirai nzvimbo itange yawanikwa. Nzvimbo yazowanikwa. You can now help. If you still feel like you want to help them, you can now come in and help so that vakwanisa kubhadhara ma-school fees aya. Tichimirira kuzotumirwa kuti uniform yacho yakaita sei kwavawana nzvimbo uyezve uniform yacho ingaita mari zvakare nemabhuku angaita mari kuti vatange kuenda kupi kuchikoro handiti maona. So vaya vakanga vati vanoda kubatsirawo kubhadhara school fees handitika yevana ava $58 each. Kana muchiripo muchiri kuda kusundwa muchiri kusundwa nemweya waJehovha kuti batsirai vana ava vaende kuchikoro handitika 58 each kid, that means vari $216 per term handitika. And then pozoita mauniforms asati apiwa kuti akaita sei asati amataridzwa mauniform taona maybe tozotanga tazoyabhadharwa school fees totadzwa mauniform then pozoita mabhuku kuti vana ava vakwanise kuitawo upenyu hwakafana nehwevamwe vana vaendewo kuchikoro vararamewo zviri kuendawo kuchikoro zvakare guys. Ndoda kungotenda zvakare haidi wedu uya wekutendawo grocery namalaicha.com tinongoti kana vakatarisa mwari akukomborere mwari akuitire zvakanaka. Thank you very much. What I've discovered I might as well say here guys kuti munzwisise because ndikaita ndichivanza zvimwe zvinhu hazvinyatsobuda zvizokupi clear picture zvinhu zviri kuitika paground handitika. So what I've come to learn also is sisi vaprecious vaya vanogara naye nemurume wavo
handitika ivo pachavo nemwana uya Pretty, all of them vari 3 they are HIV positive. Handi muri kuona. Saka now there's a challenge yechikafu. Ndosaka maona haidu ndamutendazve. Pane challenge yechikafu because ARV rachira vari kuti vari kumwa ARV ava vakura rinoda chikafu. Apostle IK vakaenda paground namai Jaden vakanoona zvanga zviripo. Ini kana vakandakabva ndachirega kuramba muchindudza ini mwoyo wangu unobva wadengenyuka ipapo unobva watomelta same time vakatanga kutaurira zviri kunonzi kuHopely kwacho kune vanogara kuHopely. I think you guys you know nzvimbo yacho inangu handiizivi asi imi munokuziva kuti wakaita sekune vanokuziva. Hanzi is a community yekuti munhu anenge angovatana uyu ovatana uyu na saka most of the people mucommunity imomo chingori chirwere chite chiri kungotenderera mucommunity imomo mufunge zvokuti kungosazana vachingodaro icommunity inorarama nekupiwa. Sometimes hanzi vanenge vauyawo ma-NGO aya akauyawo akapikawo kana kuti 50 families otengawo hupfuwo mafuta mateba chi ovapa zvinafood passes ndo mararamiro avo. Hakuna kunoendwa kubasa, hakuna kwavanoshanda, hakuna ingori community kungoti vanhu vanongorarama nemahandouts. Hanzi vakunomboendawo vana Hubert Angel apo neapa chimbonosiyawo hupfu nemafuta munhu anenge angosundwa nemweya waMwari unodzoda kuenda zvokuti icho chikafu icho chiya chekutengwa naHaiti ichi kubva kuUK chikaendeswa chakatoita musindo. Hanzi tichisvika panzvimbo kudai vakazara hanzi pakakura paHopely pacho hanzi vakazara vese vakati mota dzauya dzavajaira kudi hakufambi mota saka ukaonekwa mota kunoshonzi yauya kuzotipa chikafu kwai saka even pataipa mwana uyu chikafu chake vakatonesa kuti koisiko chingochipaiwo kana tinoshiyana kana flower yoyo 1 kg tinovhura nepakati toshiyana kwanzi ndosvinanga iri paground kusvika vazoti aiwa zvokutoti hanzi amai vava vakafamba na hanzi pinai comments yemunhu ndeipi iyoyo. Andiselina I think vari comment section. Andiselina vari comment section. Can you please take note of vanhu varida kubatsira please. Andiselina torai mazita evanhu varida kubatsira. Hanzi hakuna mvura, hakuna toilet. Handisi kuti nzvimbo yakaita sei yakadaro yekuti hakuna mvura. Ndikufungidzira kuti saka hakuna outbreak yezvirwere iri kunzvimbo yakadaro. Hakuna mvura, hakuna matoilets. Room inogara iye Pretty nasisi vake nemurume wavo mukomana wamakaona uya nevana vacho hanzi i1 room. Saka mu1 room imomo ndoma saka ndakazvifunga pandaiudzwa feedback namai Jaden naApostle ndikati maybe that's why mwana mudiki uyu Pretty anga akuenda kunotsvaga bonde mustreet because kana vachivata mu1 room imomo vanoti vakaona pavanorara sisi nemurume wavo vanongovatapo iye anongowaridza ovatapa of which anonzwa sezvinenge vichiitika pamubhedha pasisinani nabankuru. Saka munoziva zvakadaro mwana uya akura chachitineja chati kurei chii chinoitika achinzwa zvo zvakadaro hamuna privacy i1 room. Handika chimwe chacho chiri kunzi changa chichitwa chinzi chitakshop kwai chongori chirumu chakadai chinongo chekuti chatiri kuti izvozvo tikawana mari tovapa votanga kuita takshop yacho. Saka I could actually picture hangu kuti room yacho ndakada kunyatsa kubvunzisa zvoda kuti maybe dei ndanga ndavaedha ivo pano ndikavafonera kana muchitendera sataunza guest wedu vakutsanangurirei zviri paground munyatsozvinzwira kana muchindipa go ahead yekuti vadei vafonerei. Hanzi isisimeli kuHopely kwakaoma mufunge environment yacho so handiziva nokuziva inangu handisati kusvika handikuzivi. Handimaona kwanzi kwakatooma ndikati covid government yedu iripiko aioniwo here kuti kune vanhu vari kutambura vemachechi muripiko hamuoniwo here kuti kune community iri kutambura kudai muvaisirewo kana mvura zvayo jojo yekuti vawanewo kungowana mvura zviriko hanzi zvinotokunda ngomakurira ikokoko. Saka guys ndo nyaya yefeedback yatatinayo saka munoziva pari kuto mhuri yose yakutopinda pamaARV handiti saka pamaARV apa panodawo chikafu handiti kwanzi panodawo chikafu sekutaura kwavo kwavangu vachita kwavanoita kuti kumaARV aya dzimwe nguva vanotombopota vachijambira nenyaya yekuti chikafu kwai anonotla vakasadla anonotla ivo vanhu vacho kutaura kwavaita mukadzi wechidiki wamakaona uya handimaona. Saka zvino vakazojambirazve handimaona zvinokonzeresa pamberi apa zvinokonzeresa here zvinogona kukonzeresa futi zvekuti zvidi zvibate. Hanzi yes phone him and gaitinzwe vamwe kuti vari kuti ndofona here vauye Apostle kana kuti toita sei. Tandi Love, how are you? Handizivi kuti tofona here kana kuti ndongoenderera mberi because hey ndarwadziwa ndakarwadziwa handazonyazoda kunzwa zvaka because mwoyo wangu wanga wagurika kudhara. Asi guys Mwari vedu ndimwari vanotigonera handiti ndimwari vanogona tikutogona mufunge
tikutogona mbijana tichasvika ati we cannot anzi Rome was not built in a day. But vanhu vanouyawo vatinobatsira vashoma yavo, at least we are doing something. God can recognize. Denga riri kuzviona, denga riri kuona, Mwari vari kuona. Hatingakwanisi kubatsira munhu wese sezvinoitika kuinbox kwangu. Chimwe chiripo ndechekuti zvakare guys, ndisati ndaenderera mberi anditi imimi madiaries muri pano muri kusangana nemamwe maposti kune mamwe magrupu, and not in a bad way but in a good way. Munhu anenge achitsvaga donation kune grupu iroro mobva mamuti enda kwasisimeni. Guys, I know kuti tinobatsira, but the way yamuri kudirecta nayo vanhu kuti endai kwasisimeni, people are coming in numbers. If I'm saying numbers guys, I'm not talking of 20 or 30 people per day. I think I'm receiving kuma 45 40 dzevanhu kungoti tarairwa taudzwawo rubatsiro. Mapepa ekwadhokta handisi kuti ndine mangani, mapikicha anohlisa ari muwhatsapp mangu amekuti ndine mangani. Guys, stop it. Hatina charity inonzi hatina foundation inotibatsira kana kuti madonors anotibatsira kudoneta. This mari dzinobatsirwa idzi anomukona ndikutaura tichi ndiri kuti anonzwa mweya wake uchimusunda, anditika anonzwa mweya wake uchimusunda ibatsira. Saka mukandivigira vanhu vese ava kuti endai munobadzwa kwasisimeli, ndinozovapawo essence reject yekuti chii ndinotaura ndichiti kudii kuti nditi aiwa hatina madonors mufungei mari dzinobuda mupocket kusora nezuro chako vakabatsira munhu. Nhasi zvinodzoka zvonichiti ndoenda nemi mose muri 50 kudai ndoti pane vanhu 50 vada kubatsirwa, vanhu vachanopisa tinaisimeli asi mukuita dambe nesu, asi muri kutamba nesu. Tinoiwana kupi mari because imari dzekubasa kwavo dzavanoshandawo. Vachishanda kudaro naivowo vanofanira kuti vaitewo maplans ekumba kwavo, vane mabhajeti ekumba kwavo, vane maschool fees evana vavo, vane marenda anoda kubhadhara. And saka every day inowanikwepi mari yacho yekuti ndirambe ndichingoti vanhu ndinoita sei vedu we, chimbomirai kudirecta vanhu vedu we, mandidirecta vanhu vamuri kudirecta vakawandisa vasika ipo pana pabadiaries munoti hatinawo here madiaries ari kutorwara kuda medical attention. Tinavo vane serious condition ipo pano padiaries, but hatisati tombokwanisa kana kuvabatsira vamwe vedu, but hatisati takwanisa kana kuvabatsira. Chiimagine imoona new post kwamaona kwari kutsvagawo help yake momudirecta kwandiri, ndomuti kudii? Ndikazovaza kuti vedu we ati kwete sokuti ndiri kuramba. Ndiri sokuti ndiri kuramba kubatsira vamwe vanhu. Musadaro vasikana, musadaro. Tadii tambotanga tati imo patino identify pashoma ipapo tichitangawo nepashoma tichidaro takazoitawo makambani anosundwa nemweya waMwari kuti ngavauye vashande nediaries. Aiwa panenge panaka, tinenge takutaura kuti maybe hamenoti kambani inenge yakutitaura kuti maybe tichabudisa mari tobatsira uyu kana iko zvine zvatina makambani. Vanhu vamuri kuona ipapapo, vamuri kuona mucomment section, those are the very people vari kubhadhara ma5 pounds ma10 pounds avo ma20 pounds avo to help anenge anzwa mweya waMwari uchiti ndoda kutibatsire apa. Zvino mukandivigira mapost anosvika 40-50 per day emapicture anenge achirwadza mwoyo kudaro. Iko zvino ndine maoperation auya haminoti mangani ari kunzi batsirai mwana uyu. Ipo pano tine vanhu vanoitwa maoperations ipo pano padiaries, pane vana mai vahombe vachinoita nezvigwere zvemwoyo vari kunoitwa maoperation. Izvo zvimari zvacho dzakawandisa dzinenge dzichidiwa, patinenge tichitoona kuti ndoitanga nchiti kudii because ndopesenda kuita kunge handizivi, ndopesenda kundikana nda kuchati ndoita sei animaona, because every day ndikangoita page rekunda kugarira pano kuya kuzoguma mari kuti batsire munhu. Hamuoni kuti nyangwe neni vedu we ndinoziva kuti ndagara ndinongotukwa hangu, ndagara ndinongotaurwa zvakawanda, but hamuzooni kuti neni wacho ndinenge ndakupawo vanhu zvekuti ndetsotaura kunyasovavigira kuti oizvo kutaura hamuza zvimwe zvinenge zvichitaurwa uiti pasina zvekuti ndezvave zvokufungira kwavo kuspeculate hamene ikoko, but chokwadi tochizive the truth. Vari kuziva chokwadi vanoziva chokwadi hamene vanotaura kwasina kuswera. But every day ndikazenge ndagara pano ndichingoti kwaita munhu anoda kuitwa scan yake, kwaita munhu anoda every day ndichiuya nemaripoti 4-5 kana page yacho munotiza kana nemi munotiza kuti izvo ndozvatagarira pano. Saka ndanchikumbirawo nemweya waMwari masikana, musati mukasangana nemaposti kumapeji kwamasangana navo vanenge vasirika navanhu vepano. Handi kana posti yawaona yemunhu ari kuzimbabwe utozvi hameno muya naye moti ndai kwasimeli mowapa nhamba mondisa panguva yakaoma, mondisa panguva yakaoma because inini ndisingazivi kuti vanhu ava zvakanaka ndinovaita sei. Right, hanzi put my name down for shoes and socks. Thank you. I hope Auntie Selina is in the comment. MNE, I know kuti vanhu vari panguva yakaoma, vanhu vari pataiti, but unoziva ndikakutaridza WhatsApp yangu neonoti nice simeli. Saka muri kuti kudii kuti ndizopinda ndachiti sorry we can't help you,
vose ndakuita kunge ndikuramba ofuchi ndakuzvifungirawo kuti ndidzoke futi pano ndinopika ani ndichisiya ani animaona ndodzoka ndakabva pano kusora nezuro pakabatsigwa mai veCape Town paya handika pakabatsigwa iye umwe yatenga chikafu nyaya yekuhopli iko zvinotaura nyaya yeschool fees dzevana ndotaura nyaya yechikafu chevana tikutaura nyaya yekuti vawane kuzvirera hatingarambi tichivapa chikafu every month ka tichivapa mari every month hatingazvigoni animaona saka tikuti tikazvitakawari kuti whatever amount yatareisa tovapa vovhura takshop yavo iya tokomekedza kuti no more drug mukabatwa you are on your own handika itai zvokutengesa mukwanise kurarama takupai sati makusata nditika takubudawo mamuri tapedza tomirawo pasaidi animaona tomirawo pasaidi that's how far we can go antimazviona that's how far we can go zvimwe zvatinenge tisingazazikwanisi kuti tidi tinyanye kusaka zvinenge zvakundesa kuti ndoita sei ndakabva kusora zuro chaichai nhasi ndadzokazve ndendakukudza kuti ndine umwe munhu mangwana ndodzokazve ndine umwe munhu nyange nemi munopisira mati nai Mwari Jesu saka mari yacho simeni nami munoti tinoiwanepi antimazviona saka please ndokumbirawo mirai kungorati munhu wamaona muchiinda kuningi ari kukumbira help yake somewhere mongoti ndaikwasimeli anditi isusu tinotori iva vana ava tida kutombo ipa kaiko zvino toda kutombobatsira iva vana ivava chete anditi ivava chete because it's just school fees yevana takabva kubatsira taku tikabva kubatsira mai veCape Town mai vai andika tikubatsira vana vekuhoplea andika inyaya dzakauya pano vachitaura nyaya dzavo isusu sevanhu toga tikabatikana nenyaya dzavo nestori dzavo tikati tikatumira vanhu paground vakanoona vakaita live varipo tikarwadziwa moyo nezvatakaona tikati ngatibatsirei guys tikaita 10 rand kana 5 rand 5 rand 5 pounds inokwana kuti vaende kuchikoro vanava because 13 years akagara pamba aidzidzi chine 8 years chigirewo pamba havaendi kuchikoro hapana pekutangira handimazviona saka that way tikutoenda tichigona tichidaro handimaona chega pindivigira Zimbabwe yose guys kuti kwasimeli kuri kubatsirwa kuri piwa vanhu mari mama kutoya chitanswa itakanzwa kuti munopa vanhu mari tikati yuki ina ndichipa vanhu mari cheko dei ndinitori nebillboard rangu riri kuZimbabwe rakanzi uyai kuno kundiri kupa vanhu mari handipi vanhu mari ini ndokupai mari ndichiiwanepi handimaona saka ndati tibatsirane ipapo tikaonawo vanhu vakavanombofanirwa kupiwa nguva yekufema mufema tikaonawo kosi ina handisiri ndotanga kuti ngatibatsirei munhu vanhu vega mucomment section kana muchiziva maoperatora tinoita pano vanhu mucomment section ndivanotanga kuti uyu munhu uyu ngatibatsire indiri nyaya inongo yotaurwa pano vanhu ndovanonyora kuti ngatibatsirei munhu ushu vanoda vasingakwanisi vorega vabatsiri vanokwanisa panguva iyo vabatsira that's how we operate ndo maitrader tinongoita isusu chete animona ndo maitrader tinongoita isusu chete so ndo feedback yandanga ndinayo iyoyo pavana vekuhopli kuti school fees yavepo pari kuda 116 vese vari 2 kuti vaende kuchikoro andika then kana vaenda kuchikoro tozowana mauniform so webhutsu atovepo kudhara ndaona Molin tatenda ati kubhutsu ndiriko saka ndizi kuti handisati ndanzwa nyaya yemabhuku wacho kuti akamira sestationary asandainzwa asandapiwa kana tazopiwawo stationary then tozongoona then tozopinda pane yandaitaura iyaya kuti 10 rand per munhu kuti tikwanise kuvareizira something vatikwanise kuzvimiririra netsoka dzavo kana uchida kubatsira munhu guys teach the person how to fish don't give them fish every day tabatsira vana kuti vaende kuchikoro zvatakuita iko zvino takuitawo kuti vakwanisa kuzvimirira netsoka dzavo kana vachitengesa kana dzingave hove vachinohodhawo hove kana kunotoni zvinondoshati vanongotengese piko uchinzi vanongorarama nekupiwa anomaona kuda ningopinda muHarare kumarikesheni haifiridzi kuGlenview kuWarren Park vachinotengesawo hove zviri kwavari kana vafunga kuisa chitakishopu chiya zviri kwavari isu tobva tapedza peda handiti tobva tamira kumasure tovasiya chikondi tongomonitawo kuti vakuita zvinhu zvavo handika tinenge tatopedza tobuda toenda kune zvimwe andimaona so ndo zvandadiyo ende another feedback yamai Trishi vakanohodha vedu weMwari vakanaka imboisai my love nema likes vakabva musuno uyu kunohodha vachivari murodhi kuenda kunohodha vamwe vanhu vakatumira mari dzavo kuna mai Trishi vanga vane mari yavaive nayo vaida kunohodha inga iri shoma mari dzikawedzika fast nevanhu vakavatumira vakanohodha machira vanenge kuma 15 here oro so guess what vandifonera nhasi simairi iri uku machira akapera Cape Town ine business vasikana ko ndiani kwandata business in Cape Town naini hapana warandata business in Cape Town apo guys hai waitai changam hakuna warandata business in Cape Town uko vedu we Cape Town ine business machira nzakasvaka ngonzi wapu kuda kunoti neyetonhora yeweather I think machira akatopera
stock yakapera. Saka vanga vachiti izvozvo ndandichipiwa madeposit. Mamadeposit ndiri kupiwa musi wa15, then month end vopedzisa vodzoka voya kuti apa mota yavo vanga vachiti kune murungu aona mota pamarketplace akati ndinogadzira majipu. Saka ndiri kuya mangwana ndoona kuti inogadzirika here. Kana ichigadzirika ndotora mota iyoyo ne20,000. Andika kana isingagadziriki totaurirana pamari. Andika then saka vachindoda kuti denda kwanisa kuita kana ari 50 cheko machira. Saka keep on business. Saka kana uchidawo kuita business neni ndibatika kuWhatsApp tironge. As long as usingadi kuti because ndo yako toronga zvakanaka kana toitawo ka business reduwo kune rimwewo side. Handiti kunonzi changam inongodiwa. Handiti haunga supply havangagoni kusupply Captain ese vari 1. Ndoni inde ndingotenga chitumira chinyorana pasi kuti watengesa mari yakati iwe yako yakati ndeyangu. Handiona toita ka business iwe ukaitawo honest kana usina pekutangira mari yayo unongotorawo ma extra pama blankets ini ndichiwana yangu iwe uchitostoka uchitoisa yako pa side unongotoresawo mari yako istart kana yakwana utanga zvako ani maona. So ndo zvatinge chiti ngatisimudzirane katite izvozvo. Cape Town yaita business Cape Town machira ava apera. Andika saka guys ndinoda kutendai chaizvo nokuti munongotigonera. Andika and then the other feedback zvakare andizoti UK diaries mazodi I understand kuti kwaiswa message we might as well discuss it here. Sizvamunenge muchiziva guys vanhu vekwamakore iko zvino vakachengeta mwana. Andika funeral yakapera yave nema 2 weeks yapera funeral. Anditi so part time yatakatenga chikafu chatakaendesa kwa makore family paya. Andika takanga tasiya imwe mari yavo pa side yatakanga tati ndiya baba namai makore. Andi yakanga yakaiswa pa side ina treasure mari yoyo and treasure wedu akaoma scan na nhasi kangoichengeta mari yoyo iripo. Andi maona ichinzi inozo kana vayapera rufu rwapera yozoendeswa kuna mai nababa vatapiwa makore ichema yedu madiaries yekuvanyaradza. But tikange tati aiwa kuvapa iri mari vanongonotenga shuga neflower vakadya vakatozokangamwa. Ko how about maybe mari iyoyo inokwana kuvatengera kana mombe kana chimombe nechimhuru mombe yechikadzi andika nechimhuru vopiwa dziri mombe kutotinwa chekuti tisu vaya vediaries tadzoka mombe idzi ndedzenyu idzi dzakatengwa nemadiaries kuti iwechi hazvingadzosi mwana wenyu back asiwo mombe dzichaberekana idzi gore roga kana mombe yacho ichiri diki inogona kutokuberekerai dzikatozowanda andika mukatozongokamfotekanawo pamombe idzodzi anditi maona. So ndo zvanga takaronga nemadiaries eUK ndisingazoti madiaries eUK is it still the same plan kana kuti pane chachinja because tangata kuti mari ichibuda muhomwe mani matreasure because vagarisa nemari iyi mari inopesera ita miedzo inde kwainofanwa kuti iende. Anomaona iende kwainofanwa kuti iende anditi mashona. So andizi kuti tichiri pamwe here kuti kana modiscussa ndangoti apa ndipe feedback kuvanhu zvamunenge zvamazodiscussa kuheadquarters kwenyuku zvozongoita saizvozvo. Anomaona saka guys mukazoonawo andika apostle vachitina kana dzingave mombe idzodzo dzoinda kuna makore musazoti aiwa vana vekadiaries vari kuri pangozi aiwa hatina ngozi yatiri kuri pane mombe asi kuti imombe dzinenge dzakandotengwa nemimadiaries pano dzekukamfotawo mai nababa makore ava baba namai vatapiwa chete. Hans, I think you followed that one. Okay, what was the outcome? M&E. What was the ndiyo mombe ichiri yoyo? I don't know. Tongozonzwa nemi anditika tongozonzwa nemi but chandingonyeya kuchema cheti mari ingaichibuda maoko mani mumaoko matreasure agarisa nayo vediwe unopesera pinda miedzo tikazomufambisa asitari kuti wakadla mari yediaries izvo wanga agarisawo vediwe nguva yose iyi achingove nemari iyoyo muakaunti angu ichisungirira imi mari miedzo. Saka ndakuudzai madiaries asiri kuUK ari kuAfrica nekupi ndo plan iripo. Saka iyo headquarters kuWhatsApp uku vachataura ikoko vopasisa ikoko zvoitwa zvinenge zvapasiswa ikoko then zvongoitwa sekutaura kwavanenge kuwirira kwavanenge vangoita zvoita sekudaro anditi maona. Pasaka ndichadzokifti neannouncement ndatopedza yangosarira koko kuheadquarters kuti vadi kuti vadecide kuti zvoitwa sei kana vati dzotengwa mombe totoudzwa apostle same time nekomiti yacho kuti tsvagai mombe zvimari yakati zvinokwanawo kana zvichizotinwa aiwa apostle vanongotinha kavoindisa andi vanogara kwarire padhuze vanongofamba neshoka vakananga kwamurehwa vanosiya mombe dziya techingonawo palife vanongobayawo malife button vanongoendawo namaijeteni andiitika. So hanzi beta kubhadhara maloya eDNA aiwa isusu mari yatina kuti ndeye kubhadhara maloyers eDNA mari yatakati isusu mari ndeye kuti vatenge chinhu chavanoda kuti ichi chakabva kuvanhu vediaries
handitika ndo zvatakati zvakawirirana izvozvo ati zvinambodzi mari ichienda kunobhadhira malawyers emani zvadataura kuti hazvibetseri kuti vabhadhire mari zvinobva zvatongopera havana chavanotozomboona vanobva kuti varangarire kuti gore ranga ndakashakirwa nemwana sosososo vamwe vanhu vatisingaziviwo vaingonzi madhiaries izvozvo zvimhuri zvirapo kana dzatove 4 idzo kana 5 idzo dzakabva kuvanhu ive tombovazivi handimaona zvinhu zvemadna izvi vanongokutokangamwa zvoenda zvakadaro zvopera handitika saka aiwa headquarters will decide anyway headquarters will decide kuseri tona ndeipi but kwete zvokuti kwaizvinde kumalawyers I think kumalawyers kune macompanies ari kuzimbabwe kune mashop ari kuzimbabwe kune chii vari kuvabhadharira paita umwe atotadza I'm selling mombe sisimeli Lucy uyu so Lucy if you are selling mombe go and speak to Andiselina. Thank you Monica. Go and speak to Andiselina or Mkoma Gordon Changacha vachakurepresenta wotaura navo ivavo ivo vachatora nyaya yako vairepresenta diaries team guys hazviitwe nemunhu one izvi diaries team kune vava vanofunga kuti diaries zvinhu zvacho zvinopasiswa nemunhu one handizvoba kune team riri kuseri kuri amusingatozii ndindoriziva hangu mucomment section ndovaziva because ndinombopota chipinda chibuda handimaona ndisikati kwadisturba nyaya dzakada kuita kana chino nenyeyawo paipai saka handizogari mugroup ndinobuda kuti ativa nenyaya zvakanaka handimaona saka ndinovaziva team riri silent ririko riri kuseri uku haizvingopereri panapa nozvaenda simeri zvaperera pano kune kwazvinonopasiswa nekunorambiwa kune reject kune pasi ikoko vakatoti ikokoko sisimeli aiwa izvi zvino itoriwo no handimaona vakati yes go ahead igo ahead saka handisirini kune timu ririko kuseri uku rakawanda I think vari kumasakanganisi 200 something handika katsikakanganisi ririko kuseri timu iroro rinenge riripo zvaro vakangomirira chitongoitawo madecisions so team reku-UK thank you very much you make this job easier for me as well because mazana muoni kuti muromo mushoma wokunzi merano hlamari dzavanhu hamuonawo kuti mazaona hakuchina ndandawa saka kuvepo kwenyuka zvinhu zvinongofambisa ikoko muchimwenda zvakada hameneko ndozongopiwa feedback hamene zvinenge zvichitika ikoko saka munondigonera mufunge mwari vakuitirai zvakanaka right regai tichinda kunyaya yedu yezuvaranhasi tifambe nebhora right vana vakati changa mato yanzi nina in Cape Town ndoda kuita business zvangu right ndichakupindurai kana tadi wow guys mondiombererawo maoko paita hanzvadzi yedu iri kudiaspora hanzi send the documents will pay fees tomorrow or Friday $116 I am committed my sister please ndipireiwo malove nemalikes kune hanzvadzi yedu ishi hanzi mbomirai pamombe alright no problem kana mombe dzine chirwere tombomira yedu mbichena zvinetse so guys thank you very much hanzvadzi this is one guy one big follower kana kuti one big family member yepano because zvokuti mafollowana tinenge tichifollowana pano tose handimaona so one big family member ihanzvadzi iri kudiaspora ihanzvadzi iri kudiaspora ndiyo yati mari ndichatumira vakangopinde madetails vakanga vati ndokupai misime ndikati hatidaro mari hamupini ndinopiwa fomu rechikoro ndokuforwardirai fomu ndakuforwardirai fomu inobhadhira straight kuchikoro motipa kopi yerisiti kuti tichengete kuita kuti pakaita maproblems hazvina kubhadharwa sitine kopi imwe nekopi handimaona saka school fees pane hanzvadzi vati I can help neschool fees ndichaibhadhara $116 so that one Andiselina note down it's done antika it's done yeschool fees tapedza takungoenda pa uniform kana tapiwa satapiwa so far kuti yakaita seyatiizivi kana tapiwa uniform nestationary weboots ndamuona udhara nemasokisi ati ini ndiri weboots arimo saka paboots zvakare garai manyora pasi Andiselina is done andika uyu munin'ina wangu uyu hatombonetsi tatinda nomolinox uyu hatonetsi kana kanetsa munongondisira inini andika hanetse zvataura ndizvozvo saka bhutsu dziripo udhara dzabuda saka kwangosara mauniforms aya neuniform iyoyo nestationary school fees yavepo anoona ndo mashandiro atinongoita iwayo hatina kuti kwai ndo mashandiro atinongoita iwayo saka kana wanga uchitoda basirawo paschool fees chitorawo pamwe tatopedza so handimaona chitorawo chimoto right school fees yakubhadharwa indakutorawo mauniform handimaona tatokavha umoti kana wangapanga pane umoti ndakutorawo stationary
tatopedza zvapera. Takupinda manje kuna sisi vacho ava nehanzvadzi vari kuchengeta vana ava handika kuti alright takuda ma10 rand aya ngachiunganidzwa manje handika ma5 pounds aya ngachiunganidzwa tione taburisa mari tivape vachitanga business and then tabuda masviri tapedu tapedza tasakura tadi tasusa handimaona pedu tinenge tasakura tasusa. Saka guys, thank you very much. And what will happen in other teens smelly. Ndivavo two M&E, ndivavo vari two pretty and 13 years. Neshiskana cheche chete vari two. Ndivavo vacho vari kuti vaende kuchikoro ivavo. Ndivavo chete hapana mamwe mateens aripo. Andika hapana mamwe mateens. Though apostle vambokumbira kuti kana zvichiita mukazongoita what will happen in other terms. Oh, in other terms this hanzvadzi ivava hanzvadzi vakati vachabhadhara. Ivava hanzvadzi vakati you will pay. Vakataura kuti you make sure kuti you pay kusvikira vana vapedza form 4 hanzvadzi ava ndo matauriro avakaita. Hanzi which level are the kids smelly 30 avanga vasingaende kuchikoro either avana vanga vasingadzidzi vana vanga vasingadzidzi. Hanzi school term for the term or a year kwanzi pe term so ahead but kana ndine ndokwanisa kuvafonera apostle IK vachasinda sokuti vati pe term animaona. So yeah ndizvozvo. No, John Boy, titori right, John Boy. Tiripo, second term iyoyo, hanzvadzi vari kubhadhara futi. Third term vari kubhadhara futi. Vakataura vachabhadhara vana ava kusvikira vapedza form 4. That's what he told me. Ndozvo vakandifonera vachindiudza. Vakati vachada kubhadhara vana ava kusvika vapedza form 4. Saka school fees we are sorted. We are sorted. Ndatovakangamwa, dei vasina kusenda message ipo panapa ndatozvikangamwa. Ndowandibaka. Animaona. Saka school fees we are sorted. Pangotengwa mauniform pangotengwa mabhuku vakatanga kuitawo business sisi vacho plus even if hanzvadzi vadei vanga vasipo kana vatanga kuita business sisi vachiona tavabatsiraka. There's no need for us to keep on paying school fees yevana ava. Tavavhurira business kuti vazvisapotewo handiti mubusiness mami vomekawo sure kuti vobhadhara school fees dzevana ava vomekawo sure kuti votenga chikafu since kusingabhadharwi rent kusina magetsi akubhadharwi magetsi handiwana chavo chingori chikafu chete handika neschool fees yevana. Saka kana tavavhurira business they cannot expect us kuti rambe chivabhadharira every term school fees yevana. No, tavavhurira chekuti vachiita ivo vachichendawo nesimba murume nemukadzi kuti mari iyi igenerateke vakwanisa kuti vakontinue kuzvibhadharirawo school fees yemwana wavo nemunin'ina then nekudii nekutengawo chikafu chavo handiti mazviona. So ende pane mumwe mudhayarizi ari kuJoburg akati ane bhegi rehembe. So pane mudhayarizi akati ane bhegi revana ava rehembe. Saka hembe dzavo futi dzekuti vapfekawo dziripo. Pane munhu akati ane bhegi rehembe ari kudhayarizi ari mudhayarizi ari kuJoburg akati pane bhegi rehembe. Saka tikambofonera sisi vacho vakauya nenyaya panapa ari kuCape Town tikaona kuti ari kuCape Town hazviti hembe dzibve kuJoburg dzoka kuCape Town. Saka tikati tichatsvaga uye kuti hembe dzingaenda kuna ani padhuze kuti dzikozoenda kupi kana namukoma muboys kuZimbabwe vonovasvitsa handimaona. Saka ndonyaya tanga tinayo. Hanzi hope ndakambosvika kuna Mira Mushi vanokuziva ina hangu handizivi kuti kwakamira sei. Regai tipinde munyaya yedu yanhasi. Mamessage achatowanda maessage acho awanda mamessage awanda. Right, regai tipinde panyaya yedu yanhasi. Thank you, Sandra. Thank you. Okay. Asina nonoka kufona regai timbate mumwe wacho tinzwe. Ndanonoka audze kuti ari kuuya nenyaya auye because takutongofona apa uchabate foni.
Hello, taurirai kamuningina ndamirira. Ndiri kumufonera asi kubata foni. Hello. Hello. Hello, sisi. Aripo, asi munaye. Hello, sisi. Munaye ipapo. Hello. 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 Yes, muri kuninzwa? Tauzwa. Ndatiudzai munin'ina kuti ndamirira aripi ndandichifona asi kubata foni. Ndiri kutaura network yangu yemhero iri puwa. Okay. All right. Tinogamuchira pachirongwa pachirongwa manje. Tinogamuchira pachirongwa sisi ngavapinde zvavo mucomment section. Sisi pindai mucomment section. Right. Sorry guys, mondiregerera munin'ina ari kurepresenta sisi. Pane zviri kuitika zvichaitika ipapapa. Saka imimi guys mungoziva zvatoita padiaries panapa. Ingoramba imakadi yes George. Ingoramba imakadi muchazobata nyaya kumagumo kwatiri kuda kuenda nenyaya. Kwaiko zvino munin'ina ari kuda kubata anenge achimirira achita stand in for sisi vake nenyaya iyi. Saka haisi yake ndiasisi vake vatisingadi kuti vazikanwe for now. Antimaona. Right. Munin'ina tinogamuchira pachirongwa muzuva ranhasi nchiti aiwa waita akwauya nenyaya yako yanditika tongoti ndeyako panguva ino. Titsanangurirawo kubva pakutanga kwenyaya iyi kuti nyaya ndei. Panenge wasirira sisi vari padhizaini vachikuudza pasaidi uchitaura palive. Nyaya ndei yakunza pano nhasi. Alright, tisimeri ndema-DNA yemwana wasisi yangu. Hande nenyaya yacho kumatangira yakaita. Toda pekutanga penyaya kusvikira patasvika nhasi. Kuti zvakafamba sei? Alright. Mwana wangu musikana ane 14 years. Akandibvunza akati mainini kwenyu njeti vangu vambori kupi? Aiwa, iwe uri kutangira pakati penyaya. Uri kutangira pakati penyaya. Iwewe nyaya inotangirwa kwayakasvika kusvika kuti mutizive kuti baba vamakasangana sei zvakaitika ndokutanga kwenyaya. Unopaziva here pane pandichikudza kuti bata nyaya yese zvakakwana ndozvandandichireva izvizvo. Alright. Vana vakasangana kuBotswana 2006. Ndoko vakasangana ikoko ndomba vadanana. Ndomba vasangana kurara vese kwakaita. Then ndomba vazokonana mweti vakakonana achicha. Alright, ngatiite so. Rega sisi vataure. Rega sisi vataure. I believe this bomb clat is not yet here. Sisi ngavataure kubva pakutanga. Then tozovabvisa takuunza murume uyu. Alright. Hello, sister. Right, hande nenyaya patichazofonera uyu ndo pamuchadzika popinda munin'ina because imimi tikuziva kuti muri muchakabvu. Handitika. Saka kwaiko zvino kungoti tinyatso vanhu vanyatsoziva kutanga kwenyaya matangira yakaita matanga kumavambo. Zvamakandiudza imimi cheko ndo patoda titange kuziva pekutanga penyaya kusvika masangana nemurume uyu zvakaitika zvese kusvika patiri nhasi uno. Saka ndokwazidoda timurondedzere ipapo. Atisi kunzwai? Ndakapedzwa kuBotswana neshamwari yangu. All right. It was 2006. Saka Botswana iti kune basa, huya kune basa. Ndasvika kuBotswana. Basa kwanga kusina. Ndobva ndatanga kuchitsvaga mapisitopu, ndichifamba ndichiita mapisitopu, ndichitsvaga mapisitopu, ndichishanda, ndichiwachira vanhu. Ndo pandakasangana nababa pamba pandaishanda pamwe panext pandaiita washeni, ndaitoita washeni 3 days per day pawiki. Saka baba vaishanda panext pacho vachivaka. Ndobva tatotanga kutotaurawo tese paya, vavo vaziva kuti ndinokumusha. Ndobva vati handichatokunzwira ichi mabasa ndoziyana nevanhu vakawanda stereki muno muBotswana. Ndakauya kakare ndikati alright mungaite basa. Saka ndopatakatanga kutotaurawo nyaya tichingotaura ndokusvika pakuwirirano ndobva vazondipimba baba aya. Zvakatonitora ndofunga 3 weeks ndisati ndavabvuma baba. Mamune makore mangani ipapo? Mamine makore mangani? Ndandine 19 years. All right.
chibva ndazovabvuma baba ndavabvuma vakabva vati after 1 week vakabva vati kune kuri kudiwa munhu webasa kumaraini kwandogara maivepo vari kuda munhu webasa saka ndichauya ndokutora musi wefriday ndoenda niwe kuna mai avo unovaona mutaurirani vauda munhu anotogara apo pabasa ndikati haisfai because basa ndo randikutodi randikuda baba ava vakazouya friday yayasvika ndobva vauya kumatutu vakati handei ndokuratidza chi kumba kuri kudiwa munhu kuya ndikati handei ndobva vakabva vanditi takura hembe 2 or 3 because vanogona kusvikawo tichitotanga kushanda ndatakura hembe dzako tinosvika kumba kuya takasvika pamba paya ndobva vamisa mota pageti ndobva vapinda ivo mukati pavakapinda mukati handauziva kuti vaenda vakati vakunotaura namai vaya vari kunovatarisa kuti vari kwere vasvika zvikanzi mai havanzi vabuda tozodzoka ndovandati haisfine ndobva taenda kudaro vakabva vati arega ndokuratidza pandogara itsva next time patasvika pavaigara ndobva tagara paya vakati hangativamirire tiri panapa because vanogona kudzoka mai manje tozopota chinovatarisa because padhuze kwauri kugara kure kuti ndiende ndinokusiya ndozodzoka newe vatagara paya vakumafofo vakati aregai ndinotarisa mai vayo vauya here ndobva aenda kana kudzoka munhu vatora akati aiwe chisara uchifanira kubika then patiri kudzoka wobva watongoenda wadya ndobva watosiyira zvekubika pandakazoona nguva dzaenda dzatova kuma6 munhu hapana munhu asati adzoka ndopandakatega nditarise panze kunodai madhoo akakiwa gedhi rakakiwa hapana pekubuda napo bva ndagara paya 9 o'clock ndopa vakazodzoka vakasvika vapinda mumba kudai ndikuvabvunza chauti mutore nguva yakareba kudai chii zvikanzi ndasvika kuya mai vaya zvanzi havapo vakabuda vakaenda kugaps saka tichatozoenda newe rimwe zuva ndikati saka nichiindai munodii munondidzorera kumba kweshamwari yavo zvikanzi hazviitwi ndokudzorera izvozvi so mapurisa emubotswana anonetsa akationa tichifamba isusu maforeigners nguva ino tinosungwa chichida kundisungisa ndikati noisfine zvikanzi iwo ucharara pai unorara mubedroom indorara pasofa ndorara mudining ndikati no its fine ndapinda mubedroom uya kuti ndirare ndikati makii zvikanzi makii haana problem mudzimba dzemukati hatinise makii apa makii vanga vainawo ndopandakarara pakati peusiku baba vakabva vandipindira mupamwe muroom bedroom yandobva vakiya dhoo vaigara neshamwari dzavo 3 but dzanga dziine marooms avo saka tagara vapinda kudaro muroom ndopavakasvika vakakiya dhoo vandibata vandivhara muromo tikati aiwa chii chavauda kuita futi tataurirana zvakanaka zvikanzi iwe uri musikana wangu ndokuda chichichito vatanga kuda kundisofta ndikati no hazviite inini handikwanisi kuti ndirare newe ini ndichiri mhandara handifambi ndichirarara pese pese baba vakandimanikidza kusvika vakandipunyikidza vandirepa baba kudamburigwa tsinga nekuvhugwa vhijini nerepist ndo zvakaitika saka zvadaro vakaita 3 days vakakiya vachingobuda vachisivokiya dhoo uchingoitwa ma3 days iwayo vobuda voenda vodzoka manheru vobuda voenda makuseni vodzoka manheru vaita nekondomi 3 days izvo vanga vasina kondom 3 days saka pavaibuda vachikukira vachibuda vachinda waitosara vachibike vaingosiya vatenga chikafu poenda ndakaita 3 days idzodzo sisimeri ndisingadyi
ndikatanga kuchema ndaichema everyday ndichichema ndichiti ndiendese kumba kweshamwari yangu kwawakanditora but anga asingadi kundidzorera kwaanganditora inini ndanga ndiri munyowani ikoko ndandisingazivi nzvimbo ende ndaigara ndakakirwa saka after 7 days ndo pandakatanga kuti ini ndiri kurwara panapa ndiri kunzwa mushe ndairutsa ndichinzwa mabayo ndikati ndiri kurwara ndaenda kuchipatara ndo paakanditi rega ndokusiya kumba kweshamwari yako kuenda kwadhokta ndo paanonditi kumba kweshamwari dzaa 7 days ewe sisi after that ndo pandakasvika kumba kweshamwari yangu ndo pandibvunza kuti chii you are looking down chii chikuitika pauri hausiiwe wandoziva asi uri kuabhuswa kwawaishanda kwauri kushanda kwacho ndo pandakatanga kuchema ndobva ndamutsanangurira nyaya iyi ndobva afonera murume wake anga ari kubasa bvamufonera murume wacho akabva afonera mapurisa ndobva auya kumba zvikanzi enda muno tikunotosunga chi murume uyu ndobva ndati inini kutaura chokwadi izvozvo kuti ndizive kuti ndekupi handitombozivi but uyu musutu uyu murume weshamwari yangu aimuziva aiziva zvese aimuziva zvisingaiti ndova akazoperekedza mapurisa kunomutsvaga patakasvika first time takasvika ari masikati tikaona siku taenda futi mazuva rodoka tikamushayiwa ndopatakazoenda manheru mapurisa vakati ari kutotiza munhu saka kwakatozoenda masoja mapurisa vanhu vakatozoenda vanhu vakawanda mapurisa aya anofamba mubotswana nemasoja ndo akazoenda takaenda tese ndobva vasvika ndobva vatenderera imba yachona ndobva vanoka dho anga asingadi kuvhura ndobva vazopasa dho ndobva vapinda ndobva vamuti uyu unomuziva here zvikanzi ndomuziva kanzi unomuzivira kupi zvikanzi girlfriend yangu zvikanzi girlfriend yako chii chakaitika 7 days ago zvikanzi hapana taingogara tese zvikanzi ari kuti wakaita sei wakamurepa zvikanzi handina kumbomurepa tisaita sei taiwirirana zvikanzi aiwa chinoita kuti tizive kuti wakamurepa i-examined report ndakanga ndatoenda kuchipatara chaicho chegovernment ndobva ndanotestwa vava-examina everything ndobva vaaprova kuti ndakaita sei ndakabatwa chibharo zveshuku saka after that akabva asungiwa vakati toda evidence yekuti wakamurepa shiti raakatanga kurara neni riripo ndakariviga muwardrobe muswa katest day raakandirepa mangwana acho achienda akabva nti wachebedini ndobva ndatora shiti rabva ndarisa muplastic bva ndarisunga bva ndariviga muwardrobe saka mapurisa ndakangoti audza zvese vakasvika vakaritsvaga vakariwana saka variwana kudaro ndobva vaningirikina vatanga vamutora ndobva vaenda naye kupolice station inini ndobva ndanzi dzikuenda kuvictim friend ndinoitwa counseling nekurapwa zvimwe zvandaifanirwa kurapwa ikoko saka after that ndakabva ndazonzi ndiende kumusha ndobva ndatsvagirwa bhazi ndobva ndaenda kumusha ndaenda kumusha before ndisandaenda kumusha ndiri kuvictim friend zvakanzi ndine nhumbu ndobva zvanzi saka sezvo saka zvaine nhumbu
nhumbu iyi anofanira kudhisaida kuti oichengeta here kana kuti yobviswa. Ndopakanzi ndiapply abortion. Ipapo ndakataura ndikati inini handikwanisi kuchengeta mwana uyu because baba vataura kuti vane mukadzi wavo. Pavaziva kuti pandakaenda kuchipatara inini ndichivaudza kuti ndiri kurwara. Aitomza before sandaenda kuchipatara ndichivaudza kuti ndiri kurwara masaizi andiri kuzwa aya akabva ataura kuti inhumbu iyi kana iri nhumbu itobvisa because ini ndine mukadzi wangu. Handina zvandokwanisa kuita ende mukadzi wangu ari kuuya next month August anenge ari kuuya. It was mamuri muna May that time. Saka ndakabva ndaudza chiva nezvictim friendly zvakatondiudza kuti kana wane nhumbu unotoibvisa ndiyoyo because ini ndiye mukadzi wangu. Ndobva vati asaka hapana option iringoripo ndeyekuti uapply abortion. Ndobva ndaapply abortion. Saka pandakaapply abortion yaingonzi regret. Ndobva vati abortion yako iri kunonoka saka zvinanudi uende kumusha kana uchiti kuda kuenda kumusha. Ndati handida kutoenda kuna mai vangu. Ndobva ndaenda kumusha. Ndasvika kumusha yaingonzi regret anti uya ane 7 months. Ndobva yakazoaputwa. Mama wangu nadhedhi wangu vakati hazviite kuti tibvise nhumbu ine 7 months. Ava mwana tinochengeta mwana wacho. Saka ndo zvakazoita kuti ndidzi izvozvi ndine mwana. Asi mwana uyu baba vacho havasi kumuda. Vari kutaura kuti ivo vakasevha. Vanotaura kuti akasevha sisimeri ndakasungwa saka handikwanisi kuchengeta mwana. Shame, sorry yako. Akasevha makore mangani? Akagara 8 months. Anotombogara even a year because handina kuzokwanisa kudzokera kucourt. Saka pese panga kuvharira 7 days za mafriends ayanga ari kupi? Aivepo. Vaiti kudii? Vanga vasinga hapana zvavaikwanisa kubatsira nazvo? Hapana zvaikwanisa kubatsira nazvo because vanga vatori under iye. Saka iko zvino zvinyaya iripo ndekuti akaapproachwa nemunin'ina wako akaudzwa kunzi iwe wakaguma kutaura naye rini? Ine ndakaguma kutaura naye 2010. Right. Ndopaitaura nyaya yekuti kana ini ndakatosevha zvakaenderana nekusevha chengeta mwana yeye handina mwana ndimudi ndoda maDNA. Ina akangoti handimudi mwana wako ndakasevha inini ndakasungwa. Saka plus ndatoshayikirwa nemudzimai nenyaya yakaitika. Mukadzi wangu anga kuti ndiri rapist chichi wakandisungisa kunze kodai takataurirana. Saka ndakabva ndangoramwa ndobva ndasiyana nazvo. Tinashe she's in SA. Uri mu-SA handiti? Yeah, ndiri mu-SA. Ari mu-SA Tinashe, if you want to assist, you said you want to, where is she based so that we try and assist? She's in SA. Right, ndobva munin'ina wako azodi? Saka ndakazonzwa munin'ina wangu achinditi imi mwana ari kubvunza kuti baba wake varipi. Ndopandakati ini baba wacho ndopandakamuratidza mameseji andakapedzisira kutaura naye. Ndakatotaura naye kuFacebook. So andamuratidza akati arega ndiite sei nditange kutaura naye apa kuFacebook. Ndopaakatanga kutaura naye. Saka taura naye akati ari kuda maDNA testing ngavauye nemwana kuPretoria vaite maDNA test kuPretoria oziva kuti mwana ndewake here. Kana vasingakwanisi kuuya nemwana kuPretoria haapindi, haana chaanodi kupinda. Ndakanzwa kuti hanzi akati kwanzi makosti ekuuya kuPretoria zvoonerei? Ndo zvaakatotaura. Right. So mukadzi wacho haunambobvira wakaita in touch naye, haumuzivi, waunongoziva ndiye murapist uyu?
handimuzivi. Chiore uyu anonzi Chiore handiti? Right. So iwe ndoda undisendere first name yako izvozvi tifonere Chiore uyu timbohwawo Chiore kuti Chiore unoti kudi iwewe namba yako yatisi kuda kuti ibude because ndazofona pafoni yako manje saka since ari kuziva sekuti wakafa ningi nakamudza kuti wakashayika saka mwana todii toda kungoti tingonzwawo naiye sekuti wakashayika saka mwana todii asi kana uchizobuda pachena chazomudza kuti uripo pachena takukubatsira kuti woita sei but for now remain dead timboona kuti timbozva kuti murume uyu anoti kudii but now I don't know what to do nanda kutokudropa imese posi hatisi kuda kuti aone chii namba yako iyi in case kana anayo anobva aziva kuti uri mupenyu uripo kutonzi saka muri kundirova 10 nya munhu ana kufa saka mwana uyu pamwe asi wangu futi saka pindai mucomment section zita rako ndoda zita rako rekutanga nesenemu kuita kuti ndomudza kuti nyaya ningi alright anzi Chiore wekupi handizivi kuti ndewekupi yes he can't but kungoziva mwana anoda kungoziva baba vake just kungoziva kuti baba vangu ndevava chete kana asingadi ake asi handi vatochengeta 14 years dzose vanongozochengetawo but mwana kana anetsa kuti kwanoziva baba vangu saka vanomuti kudii alright hanzvadzi muri sei? Ndakasimba ndiripo ini. Hanzvadzi munogona kubuda panze here timboti wingu mbijana. Ndoda kumbotaura nemi mbijana munogona kungobuda here kana panze 5 minutes timboti wingu mbijana. Alright. Look, right, muri kutaura naSisimeli from Sisimeli's Diaries. Hanzvadzi tauyawo muri runyararo for now. Tangoti sevanhu vakuru tinogona kutaurirana tikabatsirana zvakanaka tikangopera mune zvakanaka. Pane certain nyaya iripo yemwana wenyu ari kutsvaga iyi munoziva mwana wamakamboita kumasuro uko anditi and amai vacho vakashayika makanga mataura namai vacho kuti ini mwana handipindiri you take care of that kuda munoziva nyaya yacho yakaitika kumasuro uko mukati ndakaseva time inini saka mwana uyu handapa ndokwana. Now this child ari kupa dambudziko kuhama dzekwamai kwakasara kuti andauza baba vake ende muripo so mainini vemwana vanoti vakambotaura nemi mazuva akapfuura mukatizve toda maDNA ndoda kuti mukwidze mwana imimi with your own expenses and bring the child here toita maDNA. Saka ndozvatatango ndatitaure nemi kuti mwana ari kusafirei uyu naye hanzvadzi mwana muchiziva zvakaitika kumasure. Mwana ndisuzwa ndiwangu ere kana handisuzwa ndiwangu. Okay, hatichadzokera hedu kune zvakawanda but pamakabatana nemusikana una talent uyu muchiningirira naye anga asiri virgin? Handisi kunyatsa kuziva because nyaya yemafambiro adzakaita kana mabvunzira amoita zvoita ndikupindura handiti. Pindura izveni. Be free to share your side of the story. Yes. Uyu munhu ndichitangana naye. Yes, of course ndakasangana naye. Nobva aenda. Ndokuzouya nemapurisa I think after 5 days or 6 days. Achiti ndarepewa. Takazoenda kunotestiwa mapurisa ndandasungwa inini for 6 months ndakamirira case. Iye nobva abuda anobva iye aenda kwayakaenda. Ndokuzoona maresults achibuya zvikanzi yes of course mwana masperms ari kuoneka hasangu. Hauzowa munhu akapedzisira kurara nemunhu. Saka so far unofanira kubuda mukesi ini yekuti hauzowa wakawanikwa kuti chii. Penetration yekuti iwo wakapinda isi of course yanga iripo but last ari kubuda palokuzeni testing yavo yakaita haasi ako. Saka ndo pakandipa quiz yokuti zvoni indakazobuda then da akanga ari angu right now de musingandifonere ndiri mujeri asi ndakabuda nenyaya yekuti haasiri angu. Saka ndo pandiri kupindura yekuti handisi kuziva ndiwangu iri kana kuti ndiwani.
Alright. Imimi sezvo musi kuti hamusi kuguzikana kuti mwana ndewenyu kana kuti hasi wenyu handiti ko madi kuti muite meet halfway family iyi mwana auye DNA isusu we will organize for you those DNAs because pane tsamba yakasiya yanyorwa nemufi tsamba ikopi yacho yacho yemaoko medu achitaura kuti imimi even paakatanga achiri kugara nemi 7 days akagara nemi mumba menyu imomo pane paakatanga kutobuda mumba menyu asiri kunzwa zvakanaka mukatozomuti inenge nhumbu ishi asi kana une nhumbu ini ndine mudzimai wangu itoona zvokuita because mudzimai wangu ari kuuya kubva kuZimbabwe handiziti mashoko iwo akataurika here because zviri mutsamba ayo hari kunyepa akasiya anyepa ndakaita madha rega ndizvikudza ini ndakafonerwa ini munhu ndakagara naye I think in the day of 4th day or 5th day ndakaenda basa kumukure kwakunzi kumatsiloji ndobva ndamusiya actually ndingatonyepa ndikatoti matsiloji ndakaenda kubasa akabuda ndakasvika nabhanka abuda pandakaenda kubasa haana kusiya andiudza kuti ari kubuda ndonzvanzita ndobva aenda kwaakaenda ndandasvika ndatobvunza vakomana vandagara because inenge iri hombe pane vamwe vakomana tarikugara navo zvikanzi hameno kwaaenda zvandakaita akandibvunza ndichimupfimba akanditi une mukadzi ere ndikati handina handitika ndobva zoti no ndikati unogara ndandogara nabhuti wangu ndikati the same very day ndikataura ticha nditokuseonani kuna bhuti wako tikanzi hazviti bhuti wangu ndabva kondaita sei ndobva avhara musoro mubvarara ndikazoti mangwana ndobva ndonaka paane hembe ndikati aiwa ndaida unoona kunogara nabhuti vako kuti ndikupi kwacho ndobva handiti zvino aiwa hazviti ndichati ndoenda ndobva zvotaura ndauda kuenda kuZimbabwe ndikati aiwa zva inini nditi ndaenda kuZimbabwe ini handikwanisi kukupa mari yetransport plus grocery in between of two things ndichakupa one of the things either grocery kana kuti transport yokuti udzokere kupi kumba handiti ndichibuda ndichienda kubasa vakomana ndaishanda nando akazoti iwe munhu wako akakutata nemukadzi here ndobvanzana ndopakabuda ndobva aenda kwakaenda after 4 days mother ndopakazoya nemapurisa mother ndakarohwa to the last iye ndingaitaura kusenze point akangoenda mapurisa ake vakandidhila neni ndikaenda kumaiseji yavo nepolisi manheru ndikaenda kupolisi camp ndikandoexplaina zvikanzi aiwa munhu akandireba akandibata musango akandidhozvurudza kana neni ndikati aiwa papa pandinogara pane vamwe una zvakadaro ndasvika kuya kumba kwekuya kupolisi camp ndakagara mumapurisa ndikatorwa ndikaenda kunyangagwe ndikanotestiwa zvese ndikabvako ndikaenda kujeri ndikandogara 6 months ndakamirira maresults before 6 months nyaya yanga yaitiswa patrial ende maresults anenge akaziva ine 4 months time about 5 months time mupurisa akazotondichedza akanzi shamwari you are going out because maresults ari kubuda ataudza kuti munhu akapedzisira kurara naye mukadzi haasi iwewe handitika but munhu wakarara naye she was a virgin asi the person wakapedzisira kurara naye haasi hanzi she was a virgin mirai hanzi the person wakarara naye was a virgin aiwa ini ndiri kutaura nditi okay alright ya hanzi penetration yoti iwamwe wakapinda iripo ndozvandikandikuudza chokwadi iripo but lokuti ndakapedzisira kupinda apa haasi ako saka ndo ari kushanda sokukusungisa kaari kuita saka the result says no so you are going out mupurisa akatoti passport yaunoshandisa haisi yako iwo musitara saka tichakusungira nyaya yepassport kana uchida tokansela passport idambura ndikati adambura yepassport ndobva ndovanagarira 1 month kuti tara yaisviki mandasvika panjisvika chizuda ndobva ndoti they are going to look for this lady because vafanwa kumusunga for vaitichiisa munhu vanitichikwa forgery yes ndobva vamutsvaga ndobva vamushaiwa ndobva ndagara indakabuda sinzina namudza kuti nemudzimai ndakwanikawo mudzimai akabvisa nyaya yanga yabuda ita nemunzira akazoshayikawo mwana wavanhu of course saka ndobva ndazobvapo ini ndazogara ndiri panzi ndadzokera kubva ndakadipotwa same time ndandasvika paplamuti ndikadzokera kuta ndikatsvaga mari ndikadzoka ndikaenda mukadzi ndikazama muendesa chipatara chibereko chake chitwa chiti red long uchatopera ndikwanzi kuora manachief ndobva ashayika so nekugara I had to receive WhatsApp kunzi mwana wako anozvona saakura ndikati ndiani zvika ndini talent matarisa ndikati I don't think you are normal in mind kuti ungataura neni handitika ndobva ndaguma ndakadaro saka leta pakazoya maini handitika vaakunditaura zvikanzi aiwa tindida mudzikusososo mwana wenyu chichichi ndikati handisi kukurambira kuramba mwana handingarambi mwana but according
maonera anofanira nozviita inini vangangoingoti ndewangu, because the end of the day munokwanisa notesta mano kamwana asi wangu, then you took my half money for nothing, because indakapfurawo pain yandasingaexpect kubva kune munhu uyu. So ndo nyaya iri. Okay, right. Now you're bringing in a very different version here of what we were told in Amainini and in copy later. And it so that's your side of the story. So if it's gonna happen, then you go for DNA more than the case is settled. So that mana azive kana ari wenyu ozivarudziro wake. Hakuna mwana hakuna mbirika anoramba. Tano ndishedzero maipimbicha. Hakuna mwana anoramba kule mbizero ndapipi. Hakuna mwana hakuna murume anoramba nemudzimai. So she knows about this issue. Okay, oh she knows. Okay, and I thought she doesn't know. Ndosa nanda chibudai panzi. All right. Because nozoneta kuti communicate nemunhu pamusoro pakati at the end of the day lese mwana ndo wangu uya mumba ari pano nozoti chirudzi chawakaita. Saka iye uyu ane mwana uyu ndakataura naye anditika ndikamuudza akamboti zvinonetsa but yakasiyandiudza so nyaya ndikamuudza kuti DNA test nokwanisa kuya nemari ndimuri kunditsvaga ndandisi kutsvaga munhu because pene ndakapfuura nezvakaitika. I don't expect anything. As kana mwana ari wangu, no problem. I will even refund you even mari yenyu back. But for me to stand just to say don't go to DNA test pamwana here, I should, because right now munoona kana akakudza neimwe nzira yakanyora neimwe nzira yakaenda neimwe nzira handizvizi aina hangu kutaura chokwadi ndini wacho ini akaitirwa zvandakaitirwa. So I think ndangokudza in a short story kuti ndo mafambiro akaita nyaya. So handizvi how can you take it? All right. Okay, yeah, thank you very much. And we explain your side of the story. Can you just give me 10 minutes so that I try to get hold so that ndomupa your side of the story and totaura naye, then I'll come back to you. Ndo ya naye imimuripo, then we make a three-way call. Then we talk once and for all. If it means my DNA acho ongoitwa, then we will provide those DNAs. Oitwa to moenda hospital moitwa ma DNAs enyu marizatso obuda, then mo decide kuti moda kuita relationship nemwana wenyu here kana kuti hamusi kuda relationship nemwana wenyu. Alright, muda 10 minutes. 10 minutes only so that I talk to her. Andika I will do what sikuda zvinhu zvokuti tinozomusungisawo futi nepejuri. Tikuda zvinhu zvokuti abude pachena taure chokwadi. Andika iye ndiye anoziva zvese nyaya zvairi. Saka ndipe 10 minutes, I'll come back to you. Alright. Right. Takumutsa mufi kubva kuvakafa. Guys. Saka zvotoita takuchimutsa. Takuchimutsa mufi kubva kuvakafa. Right. Zvotoita iko zvino tochifonera mainini foni yenyu mainini. I hope magadza network. Because foni chashara ndenyu. Sisi tichazova edha ipapo. Imi mochitaura kuti aiwa ndakanga ndichinyepa. Sisi vakadi kuti sisi vakanga varifa. Sisi varipo. Regai ndichova edha pano mutaurirani. Ndokuti nyaya ibude pachena. Saka tatirega timboteerera, timbomira takadaro. Tozonyatsa kutora side papera kwenyaya. Handika kana nyaya yapera. Iko zvino tichiri pakota tikutaura 10 minutes. Right. I think aiwa Slim Chipinduko imbomira ikujaja. Let's wait. Mufi zoka kubva kumaghosti. You are welcome back to the life, to the land of the living. Welcome back to the land of the living. Tavene mufi wedatsoka kunikikiri kuningirira. Aiwa angachitaura side of the story knowingly kuti mufi mai vemwana vakafa. Mufi akafa nditi mai vemwana ndo saka angachitaura side of his story. Now mufi unenge amukadzoka tave naye kuvapenyu andika vochitaurirana manje vose andimoona. So zvati mamuza achiti kwanzi akati kwai ndakadhonzerwa mwanzi akati ndakareperwa muchisango ndadhonzerwa muchisango ndikareperwa muchisango handi mamuza zvataura asi mufi anga achiti aiwa akatondinyenga akanditi handiri kuna mai vakuda munhu webasa tikaenda kumba kwake asi apa kana matenda baba vachitaura ati kwanzi akaudza mapurisa akachiti kwanzi akaenda mapurisa kwai ndadhonzerwa muchisango antimaona right. Saka rigati dzokerechi zvacho amen.
Right, wamunzwa kamurume wako. Ndamunzwa sisi. Saka takuchikumutsa kubva kuvakafa banje. Zvakuitika pana pati hausiriwo uchamuka kubva kuvakafa achakumutsa. Tichambotanga takuinda pafoni yameni nayo pia right because hatisi kuda kuti azoziva kuti ndafona panhamba dzako. Hani ndizo nhamba dzawaikomuniketa nadzo naye idzi. Toda mainini pavanouya manje. Inini kwandiri inini panguva ino ndinenge ndichingoziva kuti wakafa. Mainini pavari kuuya pafoni iko zvino votaura kuti mainini vanokomuniketa naye nenhamba dzavo. Ndozva aiwa neni kuti navo mainini vanokomuniketa neni izvozvi. Ini ndomuedha pafoni ina mainini iyoyo. Antoona vanofanira inini. Then mainini ndozotaura kuti aiwa kabankuru zvinhu zvandiri kuudzwa nani nasisimelavo antika zvatosiyana. Ini paya ndakakunyepera yekuti chii sisi vakafa sisi ndo vangasingadi kutaura nemi because maipindwa narafu. Sisi varipo chirega ndichovaedha infact vatori neni izvozvi regai ndibve ndavaedha then imi mochidiwo mochijoina pafoni. Nyaitonga mazuva uchinzi kwai hamuna kurepiwa imi kwai makanovata nomwe munhu masipe makazopesera kwanikwa ndeumwe murume ani mazviwa Mumwe munhu wandakawana kupi? Kwai makambobuda mukainda hanzi makambobuda mukainda ameno kwamakamboenda kunhingirikiri ameno makawanikwa musipo here mukazonzi sipemu. Handinambobvira ndakabuda kana zuva rimwe chete. Kwai chero zvokuti ndakati nhumbu aiwa hakuna zvakadaro handambovhira ndataura kuti inhumbu handika kwanzi saka plus kwai makati makadhonzekwa muchisango. Ndiye akatondiudza kuti zvauri kunzwa izvi agona kunge ari masainzi nhumbu. Ndiri munhu mukuru inini. Right. Asi kana iri nhumbu unotobvisa zvako because ndine mukadzi ndine mudzimai ende mudzimai wangu ari kutouya. Kwaimi chakazoita kuti muti mufe imimi chii? Aiwa inini chakazoita kuti nditi mai ndini ndovanga vakutongoronga tisvike kuti vataure naye vanzwanane naye vaifunga kuti pamwe vataura naye achiti ndakafa ka achanzwisisa obva avabetsera kudi kuchengeta mwana but haana kutombozviona kunge mainini vari kuremerwa still anotoreginwa kubva musi waakatanga kutaura namainini last year muna August asati ambovafonera kubvunza kuti mwana ari sei. Imimi ayushuwa kuti mwana ndewe murume uyu? Tisatenda kumadhetowa tiri kuhonyara kakumberi kutenda kumadNA tohonyadziswa kuchi 90.7 mwana haasi wababa 100% sure sisimene. Kana muri kuzvitemba nesu totozvitemba because todohla kuti tozosvika konzi 0.0% chances of this man being the father then takutopinda pabhisi. Anogona kutisunga kutotisuwa futi naye murume wacho 100% sure about that. Murume yane makore mangani? Ndinganyepa handizivi. Alright. Saka mochidona imimi mainini kwachitonifonera izvozvo. Okay. Aiwa kuvepo kuteerera no mayas haapo because patafona paya payaka dei angateerera ngadei atanga kutoteerera ipo paya paya handitika pekutanga tanga ingatotaura kuti ndandichiona life yenyu saka hapana pekuti tadropa obva angozoti all of a sudden junyuka vepadhairis no hazviiti. Right. Tinzwa mainini mainzwa kanyaya iri panapa baba vabanguru kana vachinge vayamubva matovaranise pasi aini manguru ndakatonyepawo zvangu because namai nasisi mamusingatodzani zvinonzwisika saka nyaya iripoka ndakudedza sisi vatori vapenyu ende vatoripo tauriranai wobva waedha sisi vopasi pafoni nyaya yochingotongwa chiramba uri ipapo kadaro. Right, vachiore tinogamuchirai takudzosai zvakare. Mari? Ndikati takudzosai zvakare. Ndauya namainini venyu ava. Hello, sisi. Mushe muri sei? Mushe zvokuti. Ndakuzivi kudai. Ndogodi zvangu ndiri kuno.
Oh. Right. Kana muri vatano zvinokudzwa. Yeah. Okay, so imi mainini semawira makaita nenyaya kudepartment kwedu ndazodecida zvangu ndandiri busy kuti ndikwanise kuvafonera pesa apa ndazodecida kuti rega ndivabata ndavabata vandipawo version yesaidhi ravo renyaya handitika zvandakuudzai zvavataurawo kuti aiwa ndakasungwa ndakanzi ende pane pekuti pakanobuda report, police report yekuti doctors report yekuti spam rakapedzisira kuwanikwa pakaitwa matest ranga risiri rababa ava ranga riri somebody else zvinove ndo zvakaita kuti vabude mujeri animaona saka ndosaka vari kuita kwiri yekuti ndoziva sei kuti mwana ndewangu because pane rimwe spam rakazowanikwa beside spam ravo ende havasi kuramba kuti vakararana sesenyu asi vari kutaura nyaya yespam kuti pane doctors report yakabuda ine a different kind of a spam risiri ravo ndosaka vari kuti itaizviuyai nemwana wacho muite madna handirambe kana mauya naye then kana aitwa hakuna mubaba anoramba mwana wavo then ndototangira ipapo nemudzimai wavanotoziva nyaya toona kuti tingaifambisa sei mberi nyaya ishi saka ndo feedback yandati ndikupe. Alright, but chikuneka manje nyaya yemari kuti transport kuti ndiyeko kuone mwana. Kuti uende kuna baba vemwana imari yetransport mwana uyo ari kupi ari kuZimbabwe? Ari kuno ku South Africa Port Elizabeth. Saka kana ari ku South Africa kuno imari kubva Port Elizabeth to Pretoria. For now I'm mari but last year kuma 800. Kwewa ushandi here kuti ukwidze mwana uyu muye kunoko. Aina ndendo basa. And 500 is made. 500 ndio ndiani ari kutaura? And see sinedu nyevo taka bosi ngedango tsaona kwanse kuti tanchikora wanzotukana apenya. Yesu. Uri kuti wati ndiani mupenyu? Tale. Yesu. Naiwe chisikana. Uri kuti mai vemwana uyu mupenyu talent mupenyu? Yeah. Ndipo wangatara na weni wanga sise bosi na chako nza confusion wanzo nita na bada wanzo kwanana. Kana hapo mwe ndikati muna akafa kwato lase kubuda wandi basi rote mwana. Saka kana ari mupenyu ngauye kapanapa. Saka inda wo chitamba front iye aripo. Ngauye achitaura nyaya yake ega. Alright, sekendi umutego wafi. Haya, munodika madrawe nemunoshuta mafilimu. Chakusunga iwa naini. Auye. Ndapinda sisa. Yes. Kwa muri kunzi makafa sei kwe imi munonzi makafa muri vapenyu sei muningi anotamba anoya nemhosva dzaasisi baka muri vapenyu. Ndaramwawo zvandinesa ina ndizvoramba achitaura nemunhu anenge achindiramwira achindituka of which mwana ndewake ini ndotoziva kuti mwana ndewake 100%. Cause pane rimwe spam rakawanikwa kapa risiri rake saka munogoita 100% sei? Ranga rabvepi? Ndiwo ungatotiudza kuti rakabvepi? Ndiwo ungatotitaurira kuti rakabvepi? Ini ndaigara pamba takagara pamba pake 7 days naye ranga rabva kupi rimwe spam. Wakambowanikwa sipo pamba pawaigara naye? Ndaenda kupi ndabuda nepai because aibuda achikira dhoo rake. Taura yenyu hanzvadzi tiri kunzwai. Kwandam yakazara nemapurisa ipisi yangu chete madha ndakaro anozviziva mapurisa akandouya nawo sei achibva kupi aibvepi nemapurisa sisi pandakabuda inini ndamuudza kuti ndiri kurwara inini zvandiri kunzwa ndiri kurwara handisi right ndoda kuenda kuchipatara akanditi zvauri kutaura kuti uri kunzwa inofanira kunge ine nhumbu inogona kunge yanhumbu kana iri nhumbu unotobvisa zvako
nekuti inini ndine mukadzi ndine mudzimai handikwanisi kuti ndiite mumwe mudzimai wechipiri kana kuti ndichengete mumwe mwana kusaiti. And mukadzi wangu ari kutouya August. It was on May that time. Ndopandakanditi enda kuchipatara ndobva ndaenda kumba kweshamwari yangu. Akatoenda neni kunondisiya kumba kweshamwari yangu. Shamwari yangu ikandibvunza kuti chii chiri kuitika kwauri, chii chiri kunetsa zvauri zvika hausiri iwe talent wandoziva. Ndobva ndamuudza ndikati ndo zvakaitika. Shamwari yangu yakabva yafonera murume wake. Aigara neboyfriend yake Musutu. Musutu aimuziva washu, aizikanwa area yoro yese. Aimuziva ndiye akazototi kumba akadirecta mapurisa kuti kumba kwake ndepakati. Ndobva taenda mafeni eri kunga kuma10 akasvika asiko. Ndobva tadzokera masikati twana asiko. Ndobva mapurisa azoti nofunga ari kutiza. Ndobva akazotorwa vanhu vakawanda, mapurisa nemasoja akawanda. Ndobva vaenda tikasvika akanoka pakuri kuma12 usiku. Vakanoka akaramba kuvhura. Kusvika vazopaza dhoo ndobva vapinda. Saka ndizvo here hanzvadzi kanzi makatozopazirwa dhoo kuti vapinde mukati, ndizvo here izvo? Magda unozala live eMbotswana. Mapurisa anofamba mudzimba. They break the doors, they get inside. Iye kana ndopamba ndagara navamwe vakomana. Hapana naOla, vana Shabani, vana Lloyd chichi. So I don't understand and I'm clear. Mapurisa is of course welcome. As enough that said, how did she get come to Mapurisa kumba? You know, in Pandakatoenda Kuba, as of my dojo, Nakato to Mumsintorba, I can't try get on again to get a good. So I can't go to my days as a brush. Talent, she, I can do this one. I want to see my person that was not the wrong. The guy told what I look for. The guy told them destination. I can do your line. We are done the gum to Ramsam, what you shoot and get a neighbor. That I have Papa no guarantee no guarantee. All right. That I'm not so bad and soon. That I just got when I Tikanotora Tora my test. I will check out the Jengan. You think one no matter cannot start to see one it as sort of a bank it as that can mean matters out. Chakanti put it up a matters. Dakawanika Putima spends I love anger acid. There's a series of mad. They indeed if you know Butwana night. Chakanti and so Kuramba to my nana, Katesta and Drum and Nakuram. And Chakanti put it on please. There's to the irrigation. You just come and trust or have Nyaya makaripotera kupi naye if I can ask makaripotera nyaya kupi? Ine ala kuripota nyaya akaripota nyaya that's down. Then I have to see artist. Not where I want to get that late so that don't. Foni yenye yasinyazonzwika andisingati chichi kunetsa kuti andisezeza chiri kunetsa chi foni yenye yasinyazonzwika zviri clear. I don't know kuti yasinyazonzwika kuti achikatakata ndikunzwa nchi muri kuti munhu akatiza uyu aniti iwe musikana anzani talent ndakatiza nichempepi naisosmeli ini ndakaripota nyaya ndikatorwa nemapurisa ndikaiswa kuvictim friendly ndokwandaigara inini
muBotswana imomo ndakagara more than 3 weeks ndiri ipapo kusvika ndanzi ichienda kuZimbabwe tozokubeza kucourt. Saka sei asina kuya koti? Sei yakuriliza zati kuti tiri kwemusi wakati? Chakandibudisa chideva yakuchengetera kesi because kesi yange iri serious. Muri kunzwana here apa? Ndiri kunzwa here. Iye challenge muri kumunzwa here uyu? Muri kunzwanana naye here? Ndawa zvakataura kuti ndakachengetwa kwa muzvikupi kwakachengetwa pakati mundichienda kuZimbabwe wozouya. Saka ndiri kushayiwa kuti akatadza kuuya kukesi Botswana notori yaifanwa kumutransporta kumunotori zati ikesi hombe kai. Ini kutransporta ndakatransportwa kuenda kuZimbabwe zvauri kutaura kuti ndakatiza ndichienda nei kuZimbabwe ndandine mari here ndakatotransportwa kuendeswa kuZimbabwe and ndakataura kuti wakandirepera musango kupi shiti rakazowanikwa musango mumba mako sei musango munowanika mashiti aukuona kuti nyaya yako iyi yakatogirikira utaura zvisirizvo pane shiti rero pariri kunzi riripo naye hanzvadzi ishuwa here kuti pave neshiti reblood sezvo musikana uyu mukadzi uyu anga ari virgin. Handizvizivi zveshiti kana kuti akaenda naro kana kuti akaenda naro kupi. Madha ini ndiri kumuona ndiri murume madha handitya. Ndaimuka ndichiita kubasa ndinozvishandirawo ndomuka chinotsvaga pachinoshanda. So if she knew exactly what she did want, aiweza kuziva zvaakakuda iye. Angava naro shiti rake handizivi kuti kana kuti kudii handina mupikisana naye iyo nyaya iyoyo. Handina nharo nayo kana kuita sei. Ini ndiri kukuudzai mafambikiro akatangira nyaya dzangu naye. Alright, ngatite so let's move forward. Okay, ngatite so mwese muri kuenda kumusha kwangu hapana ndoda kuomesera pakati penyu for now. Ngatite so ngatite way forward yekutaura nyaya yekuti ma DNA ofambiswa sei mati muri ku Pretoria iwo wati muri kupi mati muri kupi makati muri kupi munino kwati ari kupi ku Port Elizabeth, is it so? Right, you can send my samples ka. You can send my samples from Port Elizabeth. Koko my samples oenda kotora sample ya baba antika oenda but zvanga zvakanaka kuti dei wo wanga wakwanisa kusizvori mupenya una kufa iwo usatambe nevanhu uchitamba nekufa ukwire uye kuno kuJobe kwachona antika then baba varipo votora sample mwana otora sample iwo otora sample antika then my results obuda antika then rega ndigarenda kudzai my results akabuda if the results comes back achitaura kuti baba vemwana baba vatinavo pano ndo baba vemwana then iwewe ukadziwo une right yekusuwa baba ava for all these years maintenance yavairamba kuti andibhadhari pasina DNA but zvikabudawo the other way round kuti mwana hasi wavo baba ava vane kodzero kukusunga futi iwewe andiona for lying and inonzi defamation of character for kuvapa mwana asiri wavo. Ndinozviziva izvozvo. Unozviziva nditi? Hello mother. Ndawamita ndiri kumomesera mativi mese tichiomeserwawo which grounds on kuomeserwa papi pacho. Pa iyo yakanyaya titaura kuti mwana kana tiri kutaura kuti kana mwana matasasi akazobuda munogona inogona panogona kuzoita masharges anenge aripo. Alright, kana muchiti maintenance inobhadharwa neni ndichibhadhara upi? Mwana mutemo hanzvadzi mutemo hausi mutemo wangu inini uyo ndo mutemo waSirial Ramaphosa wemuno. Yes, of course, chinhu ndokumbira kuvhunza apo. Bvunzai. Sezvo munhu anga akaenda nemwana akandisiya ine also ine attack. Ndomboti mwana ndewangu handisi kuramba. Maini ndakavaudza kuti uyamuteste mwana because ndine reason yangu yekuti why ndisina kusvika pastage iyi because ndakanga ndasiwa ndakabuda ndakadai handitika. So kana inini uyu akanotestiwa ma-results akagauya mobva moti ndobhadhara uyo ma-maintenance. Handina kuti abhadhare maintenance. No, hanzvadzi, you are getting it all wrong. You are getting it all wrong hanzvadzi. Ndati kana ma-results akabuda achiti 99.9% ndimi baba vemwana mukadzi uyu anogona ane kodzero yekuti akusuwei for makore ese aya amaitawo pamakatanga kutaura imachiti mwana imuchiramba kuti ndoda ma-DNA mwana hasi wangu ane kodzero kuti akusuwe kuti makaramba ma-results aya abuda mwana ndewako akabuda mwana asiri wenyu imimi mune kodzero futi yekumusuwa mari yamunoda
andika kuti you tarnished my image wakanditambisira nguva yangu chinisa kumacourts handiti uchiita zvese izvi I want 500,000 defamation of character. Saka it's 50-50 a win-win situation. Mese munogona kusuwana kana muchida. I'm not saying do that. Kana muchida. Aidiwa papa issue yakada mother. If you listen to my word from the first, ndakuudza kuti izvoni ini ndakati mwana harambi. Ndakuudza ndikati mwana harambi. Hapana baba anoramba mwana wavo. But situation yandakapinda inondituma kusabvuma. Kusanzwisisa kuti ichokwadi here. And remember kuti munhu uyu akanzi akafa. Ndakataura naye Ibonira iwe challenge. Shut up. Taura yanzadzi. Chakata kuti munhu amuremember kuti munhu akanzi akafa. Uyu aitaura ndimainini. So I don't know if I'm wrong on my words kuti izvo ndimunzo kuti mainini munhu wenyu akafa. Alright tavataro. Mwana handisi kuramba. But matesi ndibudise mari yangu pamusoro pezvandakapfuura ndichiita. Handiti pamusoro pake. Hapana ramba mwana even by the time yose yakabva kumashure kana akauya ine time kana asina kundikiretera nyaya yekundisunungisa kana asina kundita sei. Because right now if you are talking about my laws muno South Africa, laws yakabva kuBotswana ichiri like iri hand in Botswana ndakabuda through here. So I have to take it back also to Botswana before I came here in South Africa. Yes, no problem. I can also do that and judge the police station. I can go there and trace all the documents and all the paperwork. You can as well reopen it. Yes. As long as we can go and pull back that file. But remember, Botswana because Botswana. You now reside in SA, so you abide by the laws of SA, not Botswana. Don't go pull you from Botswana and brought you back to SA. Alright, sister. Ayo andisandaona tamuskuwirirana imi ndimi mukatondiudza ini ndikupai mapossibilities aripo kana vatiza kunzwi kuwirirana but kana mawirirana all the same ini muri vane kumusha kwangu nese ndechida kuti musolve nyaya dzenyu zvakanaka pasina kuti nyaya dzise kunze mazimbabwe zvakazodai handimaona kana matawirirana bho handimazviona but kana musina kuwirirana manje tinenge tisisina choice handimaona saka you guys come to an understanding. What's the way forward? Since my word from the first, right now, Mama, as I say to you, yeah, Mama, ndosaka ndakataura mahodzi anga ndikatizvoni handisi kuda kupinda noti ndiye akatiza ndiye akandisungisa anoziva zvakandisungisa anoziva zvakatizira ngachimekawo shoko handisi zvakasungwa inini kuti aite macostings ake kuziva kuti mwana ndiwangu inini because ndiye ari kunditsvaga right now handisi ndiye akatiza ndiye ari kunditsvaga so ini ndikuda kuziva kuti kana akayakatesta mwana akaona marizauti ndangu ini chiziva zvoshuwa kuti ndeyangu pamwana I take it from there. I don't want to hear about anything, mother. I paid enough. Even hama yangu yakamba namba kuti alinge nini. Ndinozvisa zvekukwesa kwavanontsva vacho. But ngenyaya kuti ndinomubereki ndisati mwana anenge ari wangu. But andingangomai ndikadaro ndinopedza vana venyika yese nyingoti endero wangu achiripota nyaya dzakafanana nedzidzi. No, ikodzero yenyu DNA issue ipapa I agree with you. That's the only way you can find out the truth. Ikodzero yenyu kuti ndoda DNA. Hapana nopukana nazvo izvo zvizvi. Kuwakunzi like maintenance like inini ndakatomboti mwana ndiwangu yataurana ndibva ndaramba kana ndata sei ndakasungisiwa akatiza nemwana akarera mwana wake ega. Alright. Nazi vakumuremera auda kuziva kuti mwana noti mwana akura auda kuziva mberi wake. Kana ndirini it's not a problem. Chiita ma-DNA testing ndoonawo kuti ndiwo ndotora mwana wake. Inini Washington handisi ndiri kutsvaga baba vangu. Mwana ndiya kutsvaga baba vake. Kuti tiuye patiri panapa nhasi mana ari kutotsvaga baba vake ainetsa mainini. Inini anambopira akanditaurira kuti ndoda kuziva kuna baba vangu. Akanetsa mainini. Kusvika mainini vasvike pakunyemera kuti ndakavaratidza mameseji awakanditaurira kuti handina chekuita nemwana wako. Ini ndakafungwa ndakasevha. Saka mainini ndakavaratidza mameseji wavo. Mainini ndobva ati regai nditaure naye nini ndimbotsvaga another way yekuti tionesaneta sei mwana azive baba vake from that time. From last year, vaifunga kuti uchaisa effort ugodiwo semunhu ane mwana wake but you didn't. There's no way andingaita effort
because what I went through, What you went through? What about from somewhere, and this is no good. And not can I be wrong? Maybe I don't know. Okay. I expect out in the second or 20 pieces of Mandara. So we should bring kids. Those who I forgot him child, it's a second round. That's where we end up like this today. Because if it comes through, I can just say, okay, do what you do. You come in front of me, DNA testing you. Don't disturb me about it. So as I pay also what I did pay, you can pay also the same. If you could throw my DNA testing, then we take it from there. I've got nothing to put out, no problem. I can look after Managana. But chance to the link is about teacher Gaitika. Not to then dance that right now. Chakapta Sabina Jerry, you was popular. Why is the Caniquanema police police station and Gary Papa? Okay, document. Yeah. Yes. Look for Francis Town. Yes. Francis Town prison. Then you find out the statement rake, no statement wrong. Mother, if you get those things, you come back. No, don't worry. Don't worry. Nothing to do my emails. I'm going to go to me. My files were number one. My files are in system. Don't worry, my files are in system. Botswana is very corrupt. I think Botswana is very corrupt the way she says. Since I'm in prison for 6 months. So I have to know, understand how did I came out. Right. But anyway, makunyaza makungotaura bangore besa nyaya mchingodini nyaya yanga iri pamwana ufuchi mama ngotaura kuti I want my DNA, then my DNA yakauya, we start from there and it. So now ninya kuti makuita makakatano kuti uyu this, she's saying this, ava kutaura this, anamona makutodzokera back to zero. But I was trying to solve nyaya yenyu kuti ipere mune zvakanaka, my DNA yaitwe, then motaura kuti matanzani washi bepa rako iri mwana uyu ma DNA ndi aya uri kugutsikana here kana usiguza muso munocollecta envelope yenyu yakavharwa mese muripo envelope movhura muona mwana ndewenyu here kana hasi wenyu handiti so ndopata tichida ipapo but now makuita kuti ndidzokere nini tinotsvagana nemafaira enyu yakudhara enyaya dzenza kudhara kuti yatove nyaya yakutanga iyi yatove nyaya yakutanga futi panyuwani antimaona so but kuda kwenyu ndisi kuda kwangu nombera kubatai zvakuitika apa zvokuti iye anofunga kane pain hombe madha ndine mwana nhero yandiri kurera pamusoro pakewo mai vacho vakashayika turu nyaya dzake uyu saka mai vani if you want to understand the issue remwana wamudzimai wanga naye kumba mune umwe mwana womudzimai wanga munaye mudzimai akashayika mudzimai akashayika iwe talent imbonyarara tinzwe mati mati anjataura madha inini ndiri kuBotswana handitika ndanine mudzimai wangu handitika yes of course pandakasungwa kuBotswana mai mufana vanga wane nhumbu handitika vakawana vanhu vakavafurira kuZimbabwe nenyaya iyo yandakasungiswa iyi yekunzi murume zvaasungwa kuBotswana nenyaya yerepi haasi kuzobuda mujere because ikaoneka iri yekunzi akamumara mwanasikana iyewo ari kuzoitwa life in prison or to be hanged and mukanatasa malaws I know don't worry about the laws. I know the laws yes of course saka mamiriro akaita kesi iyoyo mudzimai ekumba akavhunduka nenhumbu yakanga ainayo handitika akasvika pakundozama kubvisa nhumbu iye anoti akavati murume hapana nesituation yekuZimbabwe mamiriro yanga akaita remember time yacho kwakusingararamiki handitika pasina anobatsirana namuri vaviri pandakabuda inini mwana wanhu akasvikachaura Talent, please. Can you please excuse us? Timbonzwa nyaya yekushayika kwamai guru wako. Mudzimai nobva ashayika. Ndikasaya nemwana ine ane 5 years. Mwana wezvezvi right now is in 8 years. Handika ndichirere inini.
Saka kana achitondidaro akutondiita sekunonzi inini I'm very stupid kuti Botswana ingata corruption yokusvika pakundirevisa inini panyaya yakanga ati rape case ndikogara 6 months for just laying ndozikana nemapurisa ma-investigations kuprison ma-doctors nekuma-prison nema-court nema-laws kundiziva kusvika pakundibuditsa. I have got nothing. I'm just Washington, mama. But I'm good to kuchengeta vana vangu now they are very healthy. I'm just Washington. I don't know what it is after. Saka maane mudzimai. Ndane mudzimai ni nemwana one. Okay, all right. Okay. Saka muri kuchengeta futi uyu musikana wechikuru. Ndakudza first case yangu muchitanga ndibvunza. Ndane mukadzi uyu ndandine mudzimai nemwana one. Uyu akauya akanditi ndaenda kuZimbabwe. Ndoda mari nekudusa. Ndikati andikwanisi nokwanisa one thing in between of two. Aita nogara nabudhi vake hamene kwanzi kumabhuloka anuka anotadza kunogara budhi vake. Right, wona nyaya dzenyu imi wanzvadzi yangu imi hanzvadzi yangu imi washi ndimakaurasa mukadzi nechihure chenyu de musina kuita chihure nemusikana uyu de izvo zvimudzimai wenyu aripo ndimakaurayisa mudzimai imi nechihure chenyu asi ndingokurangaridzai nekuti mune umwe mudzimai ndongokurangaridzai nekuti mune umwe mudzimai wamuna kuti muzive kuti zvinhu zvakadai so zvine marepercussions mangwana. I'm 40 years now, mama, 41 years. Aiwa, chero mune 41 years komu varume munoita kana 60 years. Varume munoita kana 60 years but pfungwa dzenyu dziri dzema 7 years. Varume munoita kana 70 years but pfungwa dzenyu dzema 14 years. Ndo zvinonetsa izvozvo izvo. No problem, but follow the case. Okay, no problem, but follow the case since you have got the power. I don't know where are you working because you didn't tell me. I told you I told you kunoshanda kuSisimelis Diaries ku social working. I'm a social worker. And Saturday is zvangu iyo. Muchaiziva iyi mukazoigoogle muchaiwana. Yeah. Mundisendera pa WhatsApp makandisendera. But since you actually follow my cases because it's like I'm stupid kutaura kwandikuita. Ndinoda kuti why ndakasunungurwa kana ndikuzana namaprista kana Botswana iri corrupt. Then we can start it from there. Aiwa, hapana munhu ati muri corrupt. Zvokwati muri corrupt ndiani? Imi ndimuri kupindura nemai vemwana wenyu kana kuti namai vari kuaccuse kuti mune mwana navo musina mwana navo. Isu hatina kuti muri corrupt kana kuti kudii. Inyaya yenyu muri tuya mukutaura nayo. Saka iwewe talent. Muri kutora nyaya from both sides amuna nyaya. Exactly. Kana zvakadaro, let's go back to the first point. Ndotsvaka macases mashandi matambikira akaita. You will see exactly. Kana iri nyaya ida kutora wake mwana ndewake mother. Mwana ndewake. Ndine vana ndinawo, I don't care kuti kune mwana ipo kana ita sei. But I just want to say kuti kana marani wangu hapana mbereka anorasa mwana. Chete. Handina kutsvaga zvakawanda ndiyauya nenyaya yake ndikakupa point yekutanga ndakuudza chokwadi. Uya muite ma-DNA test kana maita handisida kuva munhu anondiudza zvesenti kana kundiudza zvechii. We take it from there. Kana kunzi mune marights ekunzi unozoti wakora makore kana kudai ina handina kutuma munhu toenda kwawakaenda inini. Ini ndakatobuditswawo kutonzi you are free to go again mune vanhu because we find you kuti hausi guilty. So mukazondiudza kuti like maintenance like whatever it's like there's a thread in between of the issue. Aiwa, amuna imi manzvadzika hamuchizi kuti muri kutsvamisa sei. Hamuna kunzi bhadharai maintenance. Ndati kana muchida teerera, listening is a skill hanzvadzi. Ndati ndikukuudzai mapossibilities ekuti kana maita ma-DNA enyu munhu izvo chezvandiri kukuudza izvi even kukoti right now tikakwinisa kukoti right now muchangononzwa kuti right munoita ma-DNA handiti ma-DNA oitwa akabuda une possibility yekuclaima iwewo une possibility futi yekuclaima kutarisirwa zita handimona munotoudzwa sezvandaita pano handina kuti itana izvozvo aiwa munotongoudzwa handimazviona saka batisai pa handina kuti uyu mukadzi uyu ngaclaime maintenance ndati ane kodzero imiwo mune kodzero yekuti kana mwanasiri wenyu mune kodzero yekudhimanda yekuclaima mari kubva kwaari handimazviona saka its both sides kwete kuti its one sided handina kuudza mukadzi kuti claima mari kwamuri ndiri kupai mapossibilities ezvinhu zvamunogona kuita kana zvabuda outcome zvauti chinge yabuda antimaona saka way forward yatakuita pana paka way forward yatakuita pana pa ndema DNA antika ndema DNA since namba intervene nayo hanzvadzi anditika namba intervene nayo anditi I would like to believe kuti alright anyway ngatisiyane needs dzedzo namba ndinayo mukadzi uyu let me organize ma DNA for her anditika ona to uya sei nemwana anditika oitwa ma DNA
modedzwa muti assembly yenyu so that you guys be at peace. And kuziva kuti aiwa mwana hasi wangu kana kuti mwana ndewangu. Kana ari wenyu, I think zvinenge zviri right azive rimwe ropa rake. And imi muzivewo avanin'ina vake ava varipo apa. Imi muziva kuti aiwa mwana uyo achiri akadzokera kuna mai vake kune ropa rangu riruko. And timaona chete. Then mese you'll be now at peace. And it's tunzwisana here hanzvadzi. Mother, what I went through, mother, and I was the one who was in prison. I was the one that I'm badly injured right now. Okay, saka in other words, alright, ndikukunzwisai kuti makarohwa mukakwara musana. Saka in other words, mukutaura kuti mimi nepain nekurohwa kwamakaita, right, chimboti again bokupa imi mukana semunhu wechirume anditi imimi sekurohwa kwamakaita mukashungurudzwa ndimunokuziva andika kubotswana. Saka imimi mamuchiti poitwa sei because ndati poitwa ma-DNA yacho iwayo but imuri kuti aiwa ndakarohwa ngashungurudzwa. Saka imimi kana musingadi mwana chibva makutongobuda pachina mukadzi kuti ini mwana wako handitomudi ndeyekwakwe achitongoziva. No. You jump the paper. When you talk this issue, I have to correct because I understand now when we talk. I have to hear the words. You can say maybe I'm funny or not. I said, kana muchitaura nyaya iyi yekuti meta my DNA test. Don't even tell me my possibilities off. My possibility off. Like when we get there. Nokuti, end of the day, either it's me who's getting there, or either she's the one who's getting there. Then I have to have the power of saying I can even do this. But you and that's is the truth is a bitter pill to swallow. But even pamuchayenda antika pamuchauya ku police station pandichaenda nemi police station this you'll be told muchangoudzwa apana panozomboita yenyu isina kutodzwa ma possibilities anenge aripo kuti you guys zvikadai because you have to go under counseling first musati maitwa matorwa manikiri ma test enyu aya amuruda kuitwa munotokanseliwa first munotoudzwa zvandiri kudza izvozvo and but remember avasi kukudzai kuti itai izvozvo vanenge vachikukudzai kuti kana muchida kuzo sezvandiri ngoita pano. But anyway, handisi kuziva kuti muri kupanika chiva papa ngatisiyanai nenyaya iyi handi chitaura imi zvamuri kuda panyaya mwana oitwa ere ma-DNA kana munoda kuziva here kuti mwana ndewenyu kana kuti hamunei nezvemwana uyu zvachose. Denda ndine mwana kuziva kuti ariko. Denda ndakakuudzai kana neno ndakakutsvagai ndakaita ma-DNA test. My point says they must do my DNA test. Iye nokuti ndiye akanyakutiza nemwana, ndiye anozva kwakaenda, ndiye akasiya andisungisa. Oya waita DNA test. Kana abvapo, we take it from there. Okay, thank you. So it's DNA. Thank you, Angadzi Yamburige. Let me not keep you mining makamirira murumo wavoko. Thank you very much for allowing to speak to us. Moyenda yenyu, then I will give you feedback. The guy team botora na maive mwanava. Then we need to speak to you on one. Kachatu mirali team ready koko korende kutara navo, and then she will be sent over here poitwa matesta so that makes move it easy. Kuti mwana ndi one. Kana mwana chizoda kukama na baba wake ishosha yenyisho. Isusu will be out of it. So thank you very much Anjadzi. Mwari wakuitire zvakanaka mororamushe senge chingozotaura kana ma-DNA yacho achinga apadhuze nekuitwa because we have to check kuti availability yakamira sei zvakare. Hello? Yes, andimandinzwa. All right. Saka maitsa henyu Anjadzi. Thank you very much. Tozotaura yedu kuseni then chikupai feedback kuseni kuti zviri kufamba sei. Right, guys, there you go. And there you go. So I don't know now. Pane nyaya yema-DNA kwanzi ma-DNA ngauya sandidi kwa nyaya maintenance. Andimona handisi kuda kwa nyaya maintenance kuda kuzwa handida ma-DNA ngauya. So guys, regai timbonzwa mai vemwana. Guys, alright, regai tisiye mai vemwana vari apa. Mune namba dzekufona. Vari kuda kufonawo vachitaura nyaya yavo the way yavanoona nyaya iyi. Please, can you please call tinzwe kuti zviri kufamba sei. Miri kuisa tingati tumigwese mbuzve baba hakuna nitoziva kana nekwa vanogara titozivi kana kuti vari Pitongo wakwa Pretoria kuti vari Pretoria kupi hakuna nitomboziva kana nekwa vari andiona. So we just try and act professional andiona. Right, the guy tinzwe vamwe vari kufona kuti vari kuti kudii. Kola hello. Kola hello. Hello. Maswera sei? Hello.
taswera hedu sisineli maswerere ndamsera ndanga ndichiteererawo nyaya iyi ndichifolowo nyaya iyi pane zvanga zvichitaurika pazopinda babava vari kuita sekuti havasi kuramba kuti mwana vari kuziva kuti pane possibility yekuti mwana anogona richii that one no doubt possibility yekuti vanotava izvo ndachazovabata ipapa ndachazouza kuti possibility yekuti mwana ndewavo iripo very high. But pandaona pamwe ndopekuti babava kunyatsoguma kuti repi yakaitika pari kuita sekunga tsifi vedu ava vari munyaya pane kachokwadi kanenge kasiripo mukutaura kwababa ava nekutaura kwaita sisi nyaya yavo. Handisida hangu kujaja sisi because I'm also a woman, but ukateerera matauriro anga achiita babava vanjenga but vanenge vanga vachitaura zvokuti unonyatsonzwa kuti babava vanogona vasina nyaya to the extent yekuti vakarepa, zvinogona vakaita zvavakaita but zvisiri under rape. Ndinenge ndaitawo nyaya iyi and ndodzoka kuna nasisi. Handisida kunge zvangu ndiri kuvarorera but kamwe futi kabweba kavaita kekufaka kandipa futi madhauti takuuya futi kunyaya yanga ichitaurika kuti okay, kana munhu achimboita kachanzi kuti anogona kunyeba kuti ndakafa. And then nyaya yobuda yakadai babava vatota majo unoti babava vataura different side rakasiyana neramira maside avo totally akasiyana hasitombolinga. Saka it's very difficult for you sisineli kuti muri pakati kuti munyatsopika kuti who is telling the truth. Because there's three sides of the stories, their side and the Baba side and the truth. And ava vari true ndo vari kuzivana chokwadi chavo. Chandipa futi question mark is why sisi vasina kuzodzoka kukoti. Handizivi pamwe yange iri nyaya yemari kana kuti ichiri chega tivatiziva kuti kune nyaya yakadai and nyaya iyi yange iri sensitive zvekuti vaitokwanisa kudzoka kukoti kunomirira nyaya iyi kuti vapiwe justice. Handiti ndo yavanga vari kuda. Vaifanira kuti kutodzoka kuona kuti inini ndiri kutodawo justice kuti itibude but havana kudzoka. Ndo pamwe pandipawo futi question mark yasisi kuti alright kanyaya yakadai havana kudzoka. Handizivi hangu mareasons acho, handisida kujaja because handizivi mareasons avakaita kuti vasadzokera. And apa baba vari hanzi wakatiza nemwana saka kana wakuda kumudzosa ndouchamudzosa because it's like baba varibita kunge zvekunge maybe munhu aiva innocent but akaendeswa through a lot. Handiti nekuda kwenyaya iyi. Saka I think ndo pari kubva bitterness yababa ava kuti iwewe you know the truth and wakandiendesa through this and this and this and this. Iyowo chisiva chokwadi. Amene ndokuona kwandaita ndobitterness na. Alright, mirai challenge yakupindurei. Arida kupindura imimi. Pindurawo. Okay. Inini handisini ndakanyeba kuti ndakafa. Danga ndisingatozivi. Alright, sisi. Aiwa ndapanzwa ipapo sisi ndapanzwa. Halo sisi ndapanzwa ipapo. Handisini ndakanyeba ini. Ipapo ndapanzwa but munina wenyu akataura achiti but that was your plan muri true, isn't it? It wasn't my plan. I wasn't there. Ndakangomuratidza messages akanga ataurwa nababa kuti ndo zvavakataura izvi. So handina simba rekutaura navo because it seems as if haatorina basa nemwana. Saka inini maonera ndaita sisi talent. It's not like baba havana basa nemwana. Baba vari bitter because of what happened. It's like pane nyaya yakaitika, like the way you narrated your story, you could hear him say ndakauya ndikarohwa nemapurisa. It's like ari kurwadziwa those things and ari kuita sekunge makacreata nyaya, but I'm not saying makacreata. Kwavari baba vari sekunge zviri kuvarwadza ndezvekuti muri kuita sekunge makacreata nyaya and he went through a lot because of nyaya iyoyo. But ukavanzwa vachitaura mwana havasi kumuramba kana ndavabata zvakanaka. Because vari kuziva
kuti mapossibility ekuti mwana ndevavo aripo ari kuzviziva izvozvo ari kuzviziva aripo havana kuramba mwana ndosaka atsimbirira nyaya yekuti handidi kunzwa zvementenenzi because kamwoyo kake kakutomudza kuti mwana ndewake but ari kuda kufikisa uyu nezvakaitika kumasure kubotswana the trauma that he went the torture yakasangana naye kubotswana asungiswa ndo zvakuda but ndosaka atsikirira nyaya yekuti handidi kunzwa nyaya yekuti maintenance backdated. Exactly, because iye aparuta kungeka kuti alright iwewo wakandiendesawo through this, iwewo now chiendawo through this tosangana pakati kana mwana azobuda marisawo ndo zvandiri kuona but kuti vari kuti kuramba mwana handisi kuona kuti vari kuramba mwana ini because even patataura ingadai munhu anga ari kuda kuita zvekuhwanda dei vasatomubvira vabvuma kuya kutaura nesu vangadi vatongodropa ka1 same time. Exactly plus isinoni pane pendoda kuyeuchidzai mamunzwa here muri pako achiti regai ndidaidze mudzimai wangu auye akati anozviziva akati anoiziva nyaya exactly ingadai zvinhu zvazviri zvesecret handisi kuti pane murume angati chirega ndidaidze mudzimai wangu kanya yake iri sensitive yakadai. I don't think so. But iye ari kuita kuti aitira kuti ndandaidze mudzimai wangu kuita kuti kana pakuzoita zvemwana anga ari chini away of which ndokutaura kuti baba ava zvemwana havasi kuramba sesitalent vari kutodzima but maybe pane kakusave chokwadi pane nyaya manaretere makaita nyaya yekumapurisa or something pane pasina chokwadi mukati ndo zvandaona hangu. Alright, thank you very much kola rega itinzwe vamwe. Okay, alright. Okay. Right. Saka Talent, what are you planning on doing now? Uri kuplana kuita DNA here kana kuti uri kuda ngosiyana nawo baba? Kola hello. Kola hello. Hello. Yes, masana say. Ini nangu na ndinongona 2 points za Talent kuti pamwe Talent ndo maonero angu aya saka don't get offended kuti Talent pamwe waka udzwa kunzi is married so you became bitter about it and then you went on to report kuti no, this is not what you wanted because you wanted the man, so you went to report it to the police. So it could be that, and then because he seems very akuzi kuti panyaya dzese dzevanhu too, there's always a side yekuti something is just not clear, but he seems very genuine. He's not refusing, he is willing to participate in the thing, although vanhu vachitya zvavo zve-maintenance kuti inogona kubekdatwa, but which is understandable. Saka that's what I thought. And also ameno pamwe zvinoitika kuafrica kuti case munhu kana uri pacase iri open to the police, why would they leave you kuti ubude munyika? And instead dai vakakuchengeta ku those hostels kuti kusvikira nyaya iyo isotwe out, because now you were in a situation that you were back in Zimbabwe and then uri kuZimbabwe ikoko you can't come back court. Saka you were being set up to fail. Saka inini on that point I'm just now questionable kuti zvingaite here anditi. Right. Tiri kunzwa vari kuteererawo. Anyway, thank you very much kola rega itinzwe vamwe vanonzi chi. All right, thank you. Sure. Right. Vanhu vane muono yakasiyana siyana, vamwe vane mafungiro avakasiyana siyana. Do we still have anybody else who wants to contribute as well? Ndinozvizwisisa ende ndinozoona kuti vanhu vanozviziva kuti vanhu vane maonero akasiyana wherever panotaurika nyaya wenomwe nezvaanofunga nezvaane maonero anoita ndizvozvo. Saka what's the way forward Talent? Do you want to do ma-DNA? Because I'm seeing panapa kuri kunzi clicks inoita ma-DNA. Kola hello. Hello. Kola hello. Hello. Ndokumbura mudzime foni imwe iri kumasuro. Okay, ndadzima. Maswera sei simeni. Ndaswera hanzvadzi maswera sei? Ndaswera zvedu. Nyaya iyi maonero angu inini ka iri paviri. It's either because pari kundinetsa ndepekuti vanhu 2 hour kamusikana uyu ataura kuti akagara nemunhu uyu for 7 days. How come unogara nemunhu 7 days vairara chirudzi for that 7 days? Paanotaura kuti aigara naye for 7 days.
ozoti afterwards akarepwa. Saka ndiri kuona pane kunyeba mukati because vakazosvika pakuudzana kunzi kana uine nhumbu yacho unotobvisa wati which means vanhu pane zvose zvawaita izvika izvi vaiwirirana but paakazorealiza kuti murume uyu akanga aine murume akanga aine mukadzi ndo paakazofunga kuti beta ndimufixe ndiende kunoripota kupi kumapurisa. Because kana kesi iri kukoti ukanzi iwe kukoti uya musi wakati you have to go back kuti unozvidefenda ndo maitirwa zvinoitwa. Saka iye reason yake yekuti haana kuzodzokera kuBotswana kunozvidefenda kukoti yakanga iri yei. Maybe anogona kundipindura since achiri online. Pane pamusina kunatsonzwisisa hanzvadzi. Pane pamusina kunatsonzwisisa pataurwa kunzi ndakagara naye 7 days. Ndakagara naye 7 days. How? Manatopanzwa here. Ndisatoda kunzwisisa ndikutotaura ikoko kuzorora pamwe maybe ndogona kunge ndapotsa kupanzwisisa. Because once magara mukadzi nemurume for 7 days it's obvious kune zvinotoitika because hamusi hanzvadzi nehanzvadzika. Takagara tese 7 days because the first day randakatanga kurara pamba pake ndora akandibata. Saka the first day anga atoenda neni asingandiudze kuti uri kunorara kumba kwangu. Ndaienda ndichidzi ndikuenda kubasa. Saka mimi pamabatwa the first day, the second day yacho mangadi kumuka mchina kumapurisa. Why you wait until 7 days? Second day rachona second day akamuka achibuda achienda kubasa akatosiya akiya madodo pavaenda. Imi saka makatirwa mumba here? Ndo zvandatsaura wananzva. Kuti makatirwa pamumba. But pampasina vanhu because yanga yacho kidnapping. Kana vanzi makirwa mumba yacho kidnapping. Saka ndo pamaifanira kupwanya kana mahwindo ipapo kana kushedzera vanhu kuti munzwi konzi murimo mumba. Pamba ipapo kana kuri kunzi nyangu waita sei panga pakasingapwanyike hwindo panga paine security isingaiti. Pamba ipapo pavaigara paine security. Okay, chimwe chinhu chandinoda kungoza ndechoti saka reason yenyu hamusina kuzodzokerera kukoti yanga iri yei? Ndaenda toenda kumusha kukaroi chaiko inini. Saka day record ndanga ndisina vakati vachafona. Pakazoonekwa message yekunzi tikudiwa kukoti. It was too late. After a week. Ndo pakazoonekwa message ngapedzi vangu mufoni mavo. Ndo pavaenda but makaresponda here message yacho kana kuita follow up kuti munzwe kuti munhu azoitwa sei kukoti? Because nyaya iyi yanga yakalawayo. Mirai kola talent pa 7 days wakagara mirai dzadzimi pa talent pa 7 days wakagara nemurume uyu airara newe every day pa 7 days kana kuti angorara newe ka1? Akarara ne 3 days. 3 days dzimwe 4 angasingasarari newe idzi. Okay, all right, enderai mberi nyaya dzadzi. Okay, ndikuona hangu pane vamwe vari kunyora mucomment section umo vari kuti hanzoni she was 19 years. 19 years anenge atokura akutoziva zvaari kuita. Saka vasati hanzi she was 19 years kuti anotadza kuscreama kana kuchema kuti ndavharirwa mumba muno because kana akavharirwa mumba it was kidnapping. There is no doubt about that, it was kidnapping. But kana wakazoenda iwewe kunoripotera munhu just because munhu ava open kwauri akuudzota nemukadzi wake, then iwewe unenge watoone mhosva. It's either wakazotiza kuzoti mhosva yangu iya yakuzondibackfire manje because munhu akanga asungwa. Saka chokwadi chiripo I think chokwadi chatongopa apa ndechema DNA then pochiwanikwa way forward. Pamwe panoda kucorrecta sisimeli murume haana kuramba kupa support kumwana but ari kuti iye kukombanseta mari yekuti haana kuchengeta mwana usvika asvika 14 years haasi kuzozvikwanisa kuzviita because akarwadziswawo. Saka zvinoenderana ne14 years dzachengetwa mwana nemukadzi uyu. Asi kana ma-DNA test ari kutaura kuti mwana ndewake, ari kuzokondinya from there achitora maresponsibilities ake. Ndomanzwisisa ndazviita inini. Ndozvataura of which ipapo ari correct because kana akasungiswa iye anga asina kurepa munhu ane right yekunge achidaro.
but kana akarepawo akakidnapa, he is wrong. He must also face the music. Ndizvozvo. Saka handisi kutora site, ndikutaura nyaya zvairi. But avo vasikana avo sisina maiguru avo ka pakunyeba kuti hanzi munhu akafa ka haisiro solution. Zvinhu zvavakatogara vari tu vakawirirana vakataurana kuti hanzi zvine munin'ina wangu ndiye akazoti ndakafa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vakawirirana as a family vakati isusu munhu ngatimuti wakafa iwewe, pamwe anogona kuita sei kuteka maresponsibility atibatsire kuchengeta mwana. But anyway, kunyeba kwavaita ka vakanyeba nechinhu chokuti changori ovhia kuti chazongobuda pachena, munhu achazongozwa kuti munhu mupenyu. Saka edza ari alive, edza akanga afa, kana mwana aizongochengetwa nauyu ka aingochengeta mwana wake, simple. Anyway, ndapedza hangu. Alright, thank you very much, Andreas. Thank you. Ndikona mafoni ari kuzara, kufona pa mafoni ari kuzara. Alright, thank you very much. Alright. Oh. Mafoni acho. Hello. Kana kwani mifoni ichitoplay ude andichatodai nditokata ndikadi. Kola hello. Hello, Sis Mary. Maspera sei. Mushe kanjani? Yeah. Mushe. Ndangoti ndingotaurawo nekukasika ndichingobatsirawo talent. Mumafungiro nemaonero zvondandakateerera nyaya iyi. Inini chanda kutoona the main objective here tiri kuda panyaya yekuti mwana achengeteke handitika. Ndo the good for the kid ndo yato pending kunyanya. Both sides vari vanhu vari hate vakasangana netrauma. Saka my words to talent ndeyekuti nyangwe tikatasa zvataurwa nawashi uyu, he already went through things and paid somehow to whatever he did. Kutosvika pakuti mukadzi wake anotonzi akatofawo, yakatoitawo imwe nyaya yakazobudawo nerimwe side. Saka but chatakuda pakuti mwana ahwine. Saka she must go ahead and do DNA tests. Kana akabuda ari wawashi, mwana ochengeteka zvakanaka. I think zvakarwadza, zvinorwadza zvakasangana nazvo, but now takuchingoti dai akwanisa kupora, uye washi achiporawo, mwana achengeteke. The best is for the kid now. Ndo patingatoti ndokuwina kukuru. But I'm not saying or minimizing what these people went through. But now let's put our energy more on the child. This is true. Right. Thank you very much. Thank you. All right. Yeah, zveshuwa pachakudiwa pakuti mwana uyu aone kuti achengetwa sei. So, are you up for my DNA talent? Yes, my DNA sinoda kuti aitwe handirambi. Because hanzi clicks iri kuita ma DNA 1.6. But now panenge pakuda sample yavo baba kuti patumirwe sample from kubva kunoku. Kana mchitra ikoko hamene kuti manje ma DNA apacha anoitwa kwese kama DNA, you can do it kuno, you can do it ikoko. Saka zvinenge zvakuda kuti manje muchisangana uchiuya kunoku ma DNA oitwa kana mati muita zvekuma lab chaiko. Madie oitwa iworipo baba mwana aripo. Yeah, but so far inini ndinoita off ma month and check. Chiro kakumbira. Kola hello. Hello, Sisinani Murise. Mushe kanjani? Mushe, ndinochida kutaura panyaya talent. Inini hangu talent ndinombhiliva. Munhu kana usina kumbobvira wapindana nenyaya dzakadai, idzati kuti ubhilize kana kuti hama yako usina kupindana nazvo. Saka vanhu tingamujaja talent kuti waya asina kurova mahwindo, asina kuzodii. Asi hai, talent ndombhiliva singaiti. Vese vari kuti kwanzi anonyepa, anozodii itsotsi, ndinonamata kuti dai Mwari vasanganisawo nazvo. Kuti namata kuti vasangane nazvo? Haikaka.
dai ndiri kunamatira kuti dei Mwari vakusanganisai nazvo vanhu vari mucomment section vanzi vese vari kumhara dei Mwari vakusanganai nazvo because vanhu havabelieve havazive what you was going through for that time havazvinzwisisa havakwanisi kubhilivha munhu kana achitaura that's why macases erepe akawanda kuvanhu vechikadzi ende vachiahaidha vasingatauri because vanenge vachiti ndikataura vachandibhilivha here vanhu ava ndizvozvo true vanotya kufesana nekuti vanhu havandibhilivhi vachataura kuti anonyepa ndiye aida vakawirirana handi muri kuona saka vese vari mucomment section kwanzi dei zvakuloketai kwai may rape locate you kwai may the rapist locate you vese musangane nazvo tigona kuti muchataura zvamuri kutaura izvi mangwana anomaona handisiri ndadaro ndikola adaro ndikola ngo yakusiya message yakakusiyira message yakakazvirovera pasi saka hanzi muri kujaja because asati vambopinda mubhutsu dzatalent mirai mupinde mubhutsu dzatalent dei maloketwa nemarapist aya then mugozotaura zvamuri kutaura izvi right guys saka todini how best are you going to do it uri kuti unooffer kupera kwemwedzi chete kupera kwemwedzi kwacho unooffer madays api ndinooffer like mwedzi ukapera nyangwe pakati pewiki nyangwe ukapera mani first week ndiri off madays mangani 5 unooffer 5 days dzakawanda 5 days saka tokutsvagira here pahospital panoitwa zvinhu izvizvi then tokotsvagwa sembo but munobhadhara nemunoziva you pay hospital I think it's about hanzi private I think it's about 2000 but clicks is about 1.6 not knowing but we can tokwanisa kutsvaga information yakakwana then kana if you are now prepared kuya tobata washahanetsi tongomutumira vemutemo chaiwo otaura address yake poenda kunotogwa sample kana kuti onzi uya pakati ouya ouya motogwa masamples then mari zasobuda then mwana wacho ochengetwa munonditsvagira no problem ndinouya kutobe alright saka tichakutsvagira then ndichitaura nokwhatsapp kola hello Mary. Waswera sei Maswera. Ngiyafanga ndiri kuti talent. Remember you must have 19 years. Also maphepha nokuchika uzile uri mu foreign country awukusila. Murume uyakathothela advantage yemana kutanga ngana. Bese bakujaja anenombe today basangana nazo kuti batho understand. Alright. Aiwa tiri kunzwa kola. Thank you very much rega tinzwe umwe ari kufona. Right. So, yeah. Right. Guys, saka ndonya iripo saka ndokuita chatsvaga mna nokuita research dzese apa tokupa maresults kuti akamira sei and then iwe tiudza vanhu vachakuramba chifona right gaititsvere kupesira kola hello Maneri sifimeni maskera. ndaswera maswera sei Kaskera maskera. network Mukoma Gilbert ava. Munhu ari kuziva mhosva dzake. Mukateerera zvaanotaura pesi. Ukangonzwa munhu achiti handisi kuramba. Ari kuziva paakapota. Ari kunatsozviziva zvakaitika. Ende nepaakapota. Zvese zvekuti masipemu akazoti hakuna zvinhu zvakadaro sisine. I know. Asi munhu ari kuziva hake kuti akakanganisa. Asi ndichida kudzoka futi kubatsira munhu wese nemayoung teenagers vari papo. Don't get involved nemunhu andokuudza kuti unmarried. Don't ever try it. As long usina kuroorwa, don't ever try it. It's threat in your life. Ndochokwadi. Handisi kufarira zvakaitwa talent zvinorwadza. Asi ndiuya kuti kune vamwe vese it's a lesson. Ukakonzwa hangu kuti ndine mukadzi chikiya makumbo tsvaga kii hardwewo kiya makumbo ako nokuti you never get anything from a married man. Ndochokwadi chiripo zimene. Asi uyu Gilbert uyu aiwa ari kuziva zvake ende ari kuziva kuti mwana uyu ndewake. Yaiwa kuziva anoziva. Ari kunatoziva chokwadi chakaitika zvose zvakaitika nezuva racho nomusi wacho nepakaitika zvose ari kuzviziva. Asi kuti ane mutoro wemashoulder wevana ivava. Mukadzi akashaika akasiya mwana uyu akaroorwa zveune mwana
uko kuri kuuyazve mwana umwe uyawo kunze responsibility inorwadza zvimene mukatotamba especially backdated maintenance yokunoti wakuzorera mwana wakutumira school fees nechikafu ava tu vari kudo school fees nechikafu apa pana mai gari munoziva kana pana mai ndo iyaya yataitongeya baba ningire vaya vegoreriya musuna pamai manjaka kwaane mukadzi kumba kana kwaane mukadzi kumba mukadzi ange atati ndinokona to yakakwana apo kapo ndizvozvo iyo maintenance yako iyo ndiwo wakazvitira wega ndisakarohwa pano pasina mwana anouya munoitanga munoiti istress by stress saka ari unatsoziva hake zvari kutaura zvinhu musamhanya kuti 99% yewe ari unatsoziva zviripo asi kuti angonatsofunga kuti nesalari yangu tochibvisa zve2000 unopa mwana ari kuna talent ndezoti zvoumwe kana mai akaenda umukadzi unomutiza ndoita vana vatatu vesanda kumenderwa bhozi mai varumba chati ndikapeyese yakakwana varume hava vanongozviitisa zvavana dhobhedhi zvavo kapati havana vari dhomu musoro yavo inombeta vachiita senge vakamwa masezi vanomwa masezi every day masikati manemani havadzokechisi ndo chokwadi chiripo asi nini ndiri kungoti kuna mwari chiitai kuti muite madna iye talent achishingira aite madna chokwadi chingopuruvha ageze innocent wake nokuti chakashata ndechokupomera munhu mhosva yaasina hani unozviziva simedi ijambwa raunozvitorera futi munyama usika peri nokuti munhu anenge achigonona mukati mumwoyo ngatidzidzisane ichokwadi tisadzidzisana nhema iye kana talent achirevesa zvokwadi kuti mwana uyu ndewake washington wototora mwana uyai tisangane pachipatara chakati tinoitwa madna totorwa nemwana zvese nebaba ini ndiripo wopuwa mari dzavo dzavo uverengwa uita way forward yokunoti mwana adii achengetwa asi kana talent ane munin'ina wake ndaamudze kuti don't go for married men again in your life it's a teaching as well. Every man are married is evil at the end of the day. Don't forget. Powerful. Thank you. Right. Guys, I think we have to close now to tell the talent that's already talent. What we will do is we want to do my days are off putting the app so that can chip book kuno top book and my days are wewe. Onudza nemadhezi achona then sichakupa quotation yacho tobvunza zvese and everything tongokusendera quotation yachona then if you have to come to get appointment naye kuti vari kuya musi wakati so we need you kuchipatara kana kuti Lancet was the best but Lancet I think is expensive kwakachipa chako chakanonyatsoziva kupublic hospital but marisauts anotora time kubuda marisauts especially zvemaforena izvi so kungotozviendera mhene kuti chabvunza kwese unaana clicks kwacho tichakutsvagira information yese then chakupa information yacho zvemuno muSouth Africa izvi ndikwakuri kwedu kuzimbabwe hakunetsi takutofanira tilda izvozvi kutilda tine munhu arudai zvino South Africa takuita zvekunowo saka rega titsvage information then we'll give it to you. Okay, all right, thank you munin'ina wangu. Right, nyaya yatinayo ndiyo inanjetauri lesson mainzwa itaurwa namama pesera kufona apa kuti hanzi ukaona married men hanzi vari ivhurani handitika right. So yeah guys, this is the story that we had today. Ndo nyaya yatanga tinayo nhasi iyoyi guys yakadai so hey vakomanaka I just pray and wish kuti mumwe mwana ane nyaya yake so yanga ichinetsa kuseri kwedu ukauku akurumidze kuya nenyaya yake panapa azokudzai kuda mungadzidza chaiko mukadzwa nyaya iyoyo. And Selina knows the story. I edited on a three-way call kuti vanzgo nyaya iyoyo vanochidiki please nda kukudza nechekuti dzikamai ende zvakareka this is a word of encouragement nda kuudzai kana une chirwere cheHIV handiti hachivhundutse kana wasangana nepartner yako yawasangana nayo handika please tell them the truth vaudzei chokwadi kuti this is what I am, this is who I am, ndo zvandiri izvi ndine chirwere chandinacho kana chikuda munhu anokuda wakadaro kana asingakudi unongosiyana nazvo tsvaga mumwe musaita upenyu hwekuti munoita makore muchiviga mishonga yenyu yamunomwa iyai handika woviga mishonga yenyu yamunomwa zvozobuda neimwe nzira I don't want to say nyaya yeumwe munhu
achachitaura ega nyaya yake. Iyo ndakatomukumukiza kuti you have to come and tell people takubetsera chaizvo kuseri uku takubetsera zvisingaiti, but you need to come and utaurewo madzikoma ako nemanin'ina ako vanzwe nyaya yako iyi, because wakuta rufuka. Next time haukuti rufu. Next time haukuti rufu. Kana muchidanana nevanhu chiziva kuti uri pamushonga, be open vasikana. Kana chikuda munhu anokuda wakadaro, you might find kuti urikudza munhu anacho chake chirwere kuti handina pasina zvine niwo handiona. Kana asina, you go and research kuti munorarama sei munhu ane chirwere nemunhu anenge asina chirwere. Vanhu vakawanda vakarorana vakadaro, anoona vanorarama sei, then morarama chi saizvozvo. Musanyepere chi musachi anzi no second show. Awa nhasi no second show guys. Makutojairira kuti anoita 4 hours ndiri palive every day. Makutojairira kuti 7 hours 4 hours ndiri pafoni guys. Imi regai nimbowana nguva kunoita malavington nanikikiri na Father Diaries uko. Makaita sei kwemi? Nyaya dzinopera ndichauya nemwe nyaya. Tichangouya kafuti. Hamudi kuvata here nhasi. Antimo chijanduko asi life here. Chijanduko ndiye anowanza kugara ari pama life. Mukaenda pa live munogona kana tori pa live muenda no supporta wewe kwanditi there's nothing wrong. Anditi saka please guys, inda chidango ndipa daridze papa. Andika kuita kuti kana nyaya iyi yozouya muzoziva kuti handosaka simeli musiya vaidai unokuta rufuke kutanga kechi 2 haukuti rufu. Mugare makachiziva izvozvo. Musanyepere vanhu. Munoita zvinhu zvokunoviga mapizza anenge achigara kwaipai pashe pai amene pekuti muri mahawo imi zvindi zvamunazvo imi vana imi 2000 imika nemanikikiri nema 90s nema 99 something ka imi musadaro. Hanswela, how can I join my brothers SF na rap? Unongo ya pemchelele ndinongowapa namba kosi na yokufonera yobva yakubvunza plan ya kuda uvoto vapa plan ya kuda uvoto vajoinisira handi wana kutojoina then utopinda mukubhadhara chi mari yacho tovabhadharira vanhu vachevavo. Inzwai tari kudi hanzi sisi, I am playing with fire but I like tari. How many times did I call you? Tari. How many times did I call you? Don't play with fire. This fire might burn you. Usatambe nemoto. Shokwadi munhu anofa video munofasa kuseka imise kutamba imi. Munofasa kutamba kuseka imi. Budai pachena guys. Budai pachena. Anza signoro ino yeah. Ita inyoro dzenyizozo. Asi muchachazodzoka mchidi. Chijanduko ndiani? Anza aripo pa live chijanduko exactly. Chijanduko kanza aripo pa live. Saka chidi ngati dai tinodi tino supporta omumwe anditi let's go and support chijanduks. Antika ariko kuma live anyway, let's go and support. Let's support these other celebrities as well. Anditi vatongo ma live avo kana uchifarana nezvinenge zvichitika ipapo. Just go and support. Antimaona, just go and support. Kana uchingona kuti zviri kuitwa apa zvinondifadza, just go and support. Andika kuna na Mhosva TV, go and support. They do whatever they do zvinonakidza zvinodi, just go vana sisimiki variko, just let's go and support guys. Ungonokera uriko uchisupporta andika vanofarirawo zvemakuwa variko vana chera evidence moendawo kumakuwa kuya andika zvichingodaro andishongoti pino unofarira chi andika kana vanofarirawo kunotenga mawigi moendawo futi chi kwana Ketino munotenga mawigi anenge achijaivha ake dzimwe nguva anenge achitukawo vanofarira futi zvituko munonyora manotsikoko andimaona. So yeah guys, ndozvanangotidi tingoudzana kungosapota. Ini just say kuti go and support munhu anenge achingwa zvinongokunakidza, just go and support, just go unorasa musiko unofara uri kuchidaro. So guys, tobatana zvakare muchikamu chinotevera nosichinga Wednesday Thursday. Oh, that means Tuesday Friday. Okay guys, vanema confessions avo please, if you have your confessions chigara mauya ka tataura kuseri ku WhatsApp. Friday confessions day chigara mauya mugara mandiudza confessions tinzwe kuseri Friday confession pamberi nayo andika zvichida pamwe kuda wakatouraya munhu anditi zvichida pamwe kuda wakatomboba kana zvandikutora izvozvo kuti wakazadza munhu we don't need your name andika we don't need to know who you are andika but just confess zvibude mwoyo mako. There's power in confession. Ingozvitaura zvisakudye ngati pamwe kuda ndiwe wakabatwa chibharo haunambobvira wazvitaura andiwana kana kuti wakabatawo chibharo haunambobvira wakazvitaura kana kuti wakaba ameno
ndotembe kuti udi kuconfessa uve clean handiti uve clean mumwoyo mako Kristo wanzvazi ungagoti chiiwo uri pana uchida fuchifarira sisi vako plus uripo pana sisi vako ndo uri biggest yepano saka ungagoti chi obvious unototi chingomba chinorera chiti kwamuga unotorerawo chiti kwasisimeli because ndokwaunotamira handiti saka guys ngatibatane kuseri WhatsApp yangu number munayo WhatsApp yangu saka munouya guys WhatsApp then totaura and then Friday let's make a show tofara kwai kwatatelicious tatelicious anakidza futi tatelicious ndakazoblokiwa angasi ndokozoonawo zvakuiti kune vamwe zvatogwa nevamwe ndichitoti naye vedu unenge achinakidza zvisingaiti ndizvo zvanotaura unoshatana zvanepi zvongobuda musoro uya ndianonzi truly speaking pamberi pamwari pasina kuita favor kana kunyepa kana kuti kudii tatelicious is a real entertainer and it comes naturally kwaari tisingatauri zvakawanda wanda inangu handidi kupinda munyaya dzevanotaura zvakawanda zvekuti kwai sexuality yakadii that has nothing to do with me but paentertainment music yapo aiwa vanhu garai pasi tatelicious ari kumberi rundoro riri kumberi paentertainment yapo mashoko acho unoshata ndingamawanepi nguva izvi zvacho zvanotaura akadangoti ndasura unotoshiya kuti zviri kubva nekupi zvekuti zvazvifunga nguva izva zvangouya musoro make panguya akangofunga kuti izvozvi akandikumbira mabhanana ake akagochwa zvangouya musoro make ipapo andoti tekiteki natofamba nazvo andimaona varoyi vakandizana nezuro varoyi ati munopisira mangobvaruka nekuseka musingadi chete munotokozoseka chero tichizoona edu dzimwe dzacho nenge achisonhaki mabhodhoro andimaona zvimwe nenge achisonhaki mabhodhoro ake but difendi kuti vanhu munenge muchingoseka tinenge chingonakigwa nazvo so zvinenge zvichingonakidza andimaona aiwa pafiyafiya chakanaka guys godo rakaipa jealous rakaipa tatelicious ndi-entertainer amene kuti unoona sweden koko hakuna herewo here vanogona kuti angoita vangoitawo zvokuentertainawo vanhu aiwa anogona kuentertaina anogona pafiyafiya hakuna munhu anotevera vanhu macelebrities esasa zvinyepera zvavo anoentertaina chero kuti nditi comedy yake yanenge achiita here kana nditi chii chaanenge achiita nditi chi andihwisipo tikada kuti kukomedika anokwana anenge atori pamberi ari number 1 tikada kuti ndatoziita anowira papichapichepo paanotowira but aiwa zviri muropa rake zveshuwa akazvarwa nechipo chake chitori chipo chiri maari hakuna zvinhu zvake zvongoflowa naturally so munongoseka chete musingadi muchida chero muchisodegwa mabhodhoro munongotonakigwa nemabhodhoro ainge achisonwa ipapo zvichitongonakidza zvakadaro zvichitongoenda akada kungoti vapiko avaingochaniye zvekunyepa zvemusoro make asi vanhu munenge muchitongoseka saka iniuya ndakamukonewaini ndochokwadi I like Tatelicious more kana achiita zvekuentertaina asingatukani nevanhu because anonakidza mafeya anonakidza zvake aiwa tiri kunyeperana anonakidza chero paanozoti PayPal papa aiwa vasikana vedu munamupa PayPal ya because zvokwadi stress munobvisa tiri kunyeperana zvokwadi akakudza kuti magarangu akapera needza yangu akapera magarangu ese akasviba makumbo ndozikama kai ende akanga mwe maticha yake kuprimary ndakatokanga watitaichazinikisi aiwa engineer with semester board wedu but guys anzi cause anopedzisira wa content yake. Yes, create content iwo ukangoonekwa uripo palive yake kwangumeli akada kutotanga kuti tek ne wata create content zvaangouya musoro maka create content ipapo same time content inotoya ipapo same time usha kuti hanzi makablokeroi handizivini kwai ndakanzizvo ndine rudo ruri kure handizivini ndakablokeroi anditombozivi kwai ndakangozoudzwa ndabvunza kuti kuenda bloka zvekufamba sei zvikanzi kwai meli ndomufarira but rudo rwake ruri kure ndikati tate anokangana kuti inini kuti ndinyatso kumutaura naye ndotla kurekodwa ndosaka ndichizomirawo kure ndotla kurekodwa ndosaka ndichizomirawo pasaidi hanimaona saka ndofunga ndozvandakablokerwa ndozvandakaudzwa kuti kwai ndakamubloka because rudo rwake handinyatso kurufila wanzo rudo rwake handinyatso kurufila ruri kure ofuchi ndechinda kuna gona mucomment section ano akaondifonera ndikadai ndorekodwa hanimaona motanga kutaura paya zvobuda chai adidi zvinandigare ndiri kublock view zvitori nani ndigare ndiri kublock view right guys so chasingazivi manje chekuti iyo iipad iyi kai ine account yayo ipad ine zita rangu but ndofunga haanyatsokuripiwa anomaona saka ndoyandoonesa iyo iipad iyo yandoshandisa live ndoyandoona nayo ikoko because yaina kublokwa yakablokwa ndiyona sizimela iyi iriko inoona saka dai ndirimo ndenchiona anomaona ndozvasingazivi saka tate ndo arako kuti wakandibloka iyi inoona iyi iPad inyuwani iyo iyi yakauya nemadhayati pana December saka pakandibloka paya iyi yakabva yazocreate account tishandise pamalive saka iwe inokuona
saka ndiye ndichimuona ndiripo anomuona unorekodwa fadzai tato anocreata content newe kana usingazvizivi anocreata content newe aiwa ndidi so guys ndakuenda kumuri yakunovata hanzi but anoti milari right chose basi akandibloka nuka akati rudo rwangu ruri kure kure akandibloka iye hatozivi zvanotaura zvinowani anozviwanepi hatozivi shuwa but chokwadi ndangotenda hangu pedwe chakanaka kagaurungu munyu veve mai veveka vanoentertaina zveshuwa tinoentertainiwa zveshuwa shuwa kune zvekuseka ukona taura namai vacho soka aiwa zvakaoma hanzi mangwana nokuitirai live and blocking you no aiwa ngasati unbloka ndongoona still neyasikuti handihokomenti unoona ndinenge ndichiona sandihogona kukomenta vanhu because ndakakomenta ndondiona ndozoblokiwa futi kuti okay iyi account ndeyake ndobva ndablokiwa because inenge ine picture yangu unoona saka the best way kungoteerera but ndichingofanira kuseka but handichakomenti because ndoblokiwa futi unoona ndini ndichiona neipad iyoyi but kukomenta manje handikomenti because ndohla kublokiwa ndozoblokiwa apa tisha ahisi ghost ipad yangu iyoyi ipad ine face yangu katoenda paprofile picture yeipad iyoyi indori nenhikikiri neface yangu ndakaisa zvima uyu ndiri kuradio station kwekwe kwacape town kwaThomas kwekwe andoona nezita rangu ritoripo ipapa but ndakazongopa zita rangu ndakazongodzerera rimwe zita kumberi saka ndakaziva kuti zvinotora munhu anenge atoti watoisa profile picture kuti ndisisimeli ndokuti uzondiona andoona kuti ndeyavo but otherwise anditi aghost handicreate ghost ghost handigoni zvokuita login logout login handizvikwanisi plus why would I create a ghost akandoridi ghost nokuti ini zvanoda kuzara ndinongozvitaurira ndakadai saka ndozoridi ghost ndakatotadza kuita ghost makore acho I don't think that I can create a ghost today. Never ndine makonzi angu rato iyoyi yatove account iyoyi inoita live iyoyi ndimwe account iyoyi haina mafriends haina kana mafriends I think ine 4 friends chete because ndeye malive ringo ifoni yemalive chete saka koita yandaimboitisa malive ishi yamunoziva nti ndo ine kuti mailing andika koita yamunoziva irapa inofonwa nevanhu inenge yakanzisismeli ndo maakaunti angu ari 3y chete so handiti ghost. So guys morarabo andika mozondideedzawo kana tatanga mukangonditega inongotipflika kundouya netablet iyo ndoona andika anchige kutaurisa haambondibloki anondiwanepi ambondibloki anenge adotanga kutisasa nemakomenzi anenge achifamba paya patate pahobhohobho agonitaka gondiwana ini handeisingakomentika saka handiwani. Saka guys love you guys morarabo I love you so much. Thank you guys tosangana zvakare moya kuningikiri. Thank you Tawanda Choto, thank you my brother, thank you. Nasi mukoma Derek K vauya late but all the same guys vachazobatsira mberi kunyanya.